guys, iri branch rekutanga remuriwo watoda kucheka iri techinotora mbijana hanza ndichika chinotora mbijana tichiuya nawo tichicheka inoitika tichange nekusuka tinenge tichitaura tichisuka inoitika tichitaura tichisuka ino handika guys. Put a window. Kwa pisa shashia guys. Suka umuriwo tichita nyaya guys. Tichita nyaya. Tichisuka muriwo. Maona ere muriwo womurimi guys. Maona ere muriwo wangu womurimi. Kamurimi kanezulu maona tumaoko angu akaropafadzwa muriwo wacho watowandisa zvokuti takutadza kuupedza toda kutofusha maona here muriwo. Yes, delight. How are you guys? Nezino ndakafara guys. Yes, Olivia, how are you? Yes, you know I was enjoying myself to the fullest. So takafara. Shumira mwari kunonakidza uye. Kushumira mwari kunonakidza. Hi Tsitsi, zviri sei? Yes, Manyara, Nunoza, how are you? Muri sei guys. Muri sei. Team South Africa taiti yenyu yasvika. Anzi mufesi ari kubikirwa apa anoita liver nemunhu. Anzi chi mufesi ari kubikirwa apa anodya neliver nemunhu nechikafu. Comrade, kochiko nai comrade. Komu. Chiko nai comrade. Kimsi, how are you Kimsi? Posh zviri sei? Chido uchaiona nyaya yoyo don't worry. Uchaiona usamhanye uchaiona muningi iri kuuya manje kuda kutoishandisa kugadzira mari nayo saka don't worry iri kuuya. Anoziva kuti ndiri content creator ndenda kutocreata futi content nazvo saka iri kuuya don't worry. Manje ndichakupai link rekuti munoiona kuYouTube uko. Hanzi thank you for yesterday. Thank you Tiru. Shuwa wakanakirwawo here Ru. Takafara katisa ai ndi ndakanyatsa kufara manje ndi background. Imi guys kana mtiti kwanze munhu usaimbe kushow munenge muchirevei kurupisa guys. Temperature nasanziri pa 26 temperature guys. Hanzi inga wakaita naini. Esther ndine muriwo iniwo ndakarima 2 minutes ndasvika ndikangourima kudai ukatoramba. Ndichangosvika nditenga kwenda towards window. Uchidyiwa paya ndikatombobvunza kuti nai vanhu muriwo unodyiwa kuno kumunoita sei? Vanhu vakati sai maneti modini. Handiwana ndikatenga maneti iwayo ndakaisa but chando chakabva chauya ndobva waoma ndobva ndabvisa mazineti aya ndobva ndangosiya. Handiwana muriwo uya pakatanga sama iko zvino pasina hauna kudyiwa ndobva wangoti boom. Tarisaoni handisi kuti urikuona here kusha urikuona kateni kusvika pakona kutotadza kuupedza saka ndakutofusha. Wakabva waita zvokuita apa ndichine kagadheni kusvika uko saka ndoda kutoona totika ndoda kutonyatsa kuona kuti ndaisa muriwo yakasiyana kovho ndisaka ndati ndakuita chiye kupreserva kuitira kuti panotanga chando unopera kamuriwo at least panapa pane vanhu kuti vanoda muriwo. Pane munhu anoda muriwo zvekuti do every day anoda muriwo chodakadya wakadaro sina kana nyama anoda muriwo zvakanyanyisa. Anoona saka takudi ndakupreserva ndouisa mufridge zvataugwa zviya ndoungoti boil ndisa mufridge then ndo unenge uripo wakatowandisa apa tisuru hawakawanda mainyaudzi kana ko ndokuti kufaraka zvino kana ndikaenda kumafaro ndikadzi nevanhu nyararai saka hapana kundagirwa nendichiita hapana. Saka zvinani kuti ndingorega kubaya live ndongonakigwa ndiri ndoga ndichingoimba ndakadzima live hanimona because ndinenda kunonakigwa saka ndofanira kutonakigwa ndichidaidzira ndichiimba ndichiita zvinhu zvinondinakidza ipapo. Hanimona sisi chekai and freeze will be fresh for you but ndanzwa ndozvandiri kuita munhu but ndanzwa kuti hanzi unenge usisina test saka hanzi nevamwe boilisa indijani kuti urambe une test saka ndichataka kuti kanzi kana kusuka nemvura inopisa here saka ndichangoti sukei nemvura inopisa chindoidrena
ndobva ndaupeka I think so kuti pachinotanga chando ichi chero kazowomawo nechando wokudya uripo panozoya sama unobva watanga wokudi unobva watanga zitengesa muriwo handimbotengese muriwo ini ndichitengesa muriwo ini ndichiuda kana ndautengesa ndozotanga kutsvaga pawinda kuti naiwe ndiendiana nemuriwo zvinani ndiufushe ndiuchengetedze zvataurwa izvo ndouprizeva remember winda yacho yakareba plus kune zvimabutterfly zveyelo zvandinongona zvinopinda mugadheni mamoti zvimabutterfly izvi zvinodya here muriwo kana kuti zvinongona zvanopinda muriwo handizivi but handisikuona kuzvawakaita maybe noti wakawanda saka handisi kuzviona but ndoda kupruna wese ndonyatso zvataurwa kunzi fusha isai munikiri preserve ndopreserva so in water for a few minutes in hot water hanzi boiling here ndozvandoda kuita ndoda kuti test irambe iripo yemuriwo pane pokutozongodla muriwo uye umwe watakainga todla uya wamakandudza kuti ndinotenga ndinotenga ku Tesco yayo asi haufanani unoita sahu hanzi haundizitesti hanzi unondoziva zvipi saka ndichati hafu ndoboile little ndichati hafu ndoboila hafu ndongoprezeva zvakadatoora kuti nezvipi zvinoita ko wakawanda saka nditoita experiment nawo wokawandisa muriwo izvozvi ndikatotanha wese apa nhasi next week unenge wazara futi next week hanzi naidoi boili wangu ndokocheka ndikutousuka sandacheka aiwa hakuyanika zviti haakuyanika kana zvekuyanika zviti haakuyanika zviti jini zvekuyanika kupusha aiwa zvekuyanika kana zvekupusha bodi unoda kutodza uri kuchitanga uri fresh kubuda mukateka saka ukauyanika ukatsvonezva zvichaite right guys ndaisawo kana ndichiwacha bedding yangu yandachinzvao yakuda kunopera uyakuita onwezi saka guys mufunge pane mumwe mukadzi wandakaposta nezuro Faith ndichiti my good friend akashaya and handina kunzwa nezvazvo and handina kunge ndatomboziva kuti akashaya zvakandibata zvokuti zvakatomboda kundidisturba mafaro angu hanzi sisini kukonaerebimboda herebi yes Abigail unenge wagona alright my face unenge wagona saka nhasi ndatozonzwa futi mumwezve wechituvedu wegwerufu Ruthi asikana Ruthi Sakala ndichitozwa kuti Ruthi akatoshaika kuda akatovigwa zviro kuti ari kuvigwa nhasi here ndarwadziwa and you have green fingers, that's why your muriwo is flourishing. Oh, thank you. Inini ndakamborana mane kutori mamuriwo inini pati zvangu tichota asili yangu yemuriwo ndine kaprasi kangu kapamuso waitoende kazvokudaro muriwo ndaitohodhesa mumashops saka right vamwe vakabva vandichanza vamwe vachindichanza yanga isiri shamwari yenyu munhu wamunoziva moda kuda munhu nokuti afa mozoti munomuziva vasikana ndasvika ndaona kuti hambusirimi makabatikana makarwadziwa andika makangorwadziwa nokuti ndakanyora kuti my friend, my good friend ndopakakurwadzai but kuti munesona kuti ndikurwadziwawo kuti uposa ndaita even after 6 months ari kunzi akasheka December andika vamwe vakati zvakatendera internet yacho kureva kuti handina kutozviona painternet ndaigozoposta munhu pa6 months paakapostwa akatenderera dei ndakamuona ndakaposta ipapo handiti ndakatochema ipapo ndakatobata kana mwana wake ndakatotaura naye ipapo handiti but still namba handichina but chaitika ndechekuti handina kutozviona how I missed that guys I don't know handimona saka ndatoona kuti vanhu ava kuti ndite nharo ka zvinonetsa vanhu havasi kutozviunderstanda they will never understand because vanhu vanomhanya netheory yavanoda ende ndopatinotanga kunongonoona chete vanhu vese vachitaura matanga kungomhanya unoona pakanzi my good friend handina kuzvinzwa ndopamamhanya kunoona kuti mutiwo zvishuwa pamwe havana kuzviwa pane mareasons hamuna kuzvifunga mamhanya kuti da kuenda kunoshongoresa it's so bad ustrictiwo mumastricti wavya ukukapa kumastricti kuti tokusuku wakupinda imusoro zvokuti pese you just look for something chisina kana basa ndochomoda kuita content kuita noise nacho kuti angasiri right. Here is my explanation. Maskana kune vanoziva first high tea yedu ya 2019 if you still remember
inini naFei uyu anditi tikatoronga taiwirirana tikaronga ndikati Fei inoda kuita haitsi asi asati ndamboita haitsi wangu zvikanzi kati imini sisimeli ende remember tatichangotanga diaries guys paya tatichangotanga diaries tichibva kubvengevheki anomaona akanditi ichisi kubvengevheki kwatiri kubvawo kusimeli ona ivamona kutokutevera inde kubvengevheki ikoko inobuda just give it a try ndikati andisati ndamboita handitiona saka zvikanzi chiregai ndikubatsirei anomaona ndikati bo chindibatsira aigara kuZimbabwe kwaRare anditi ndokubva ndatotenga tiketi ndini ndokuya kuSA aigara kachiuya kuSA though anomaona but aitaka kuSA pane kwaigara anomaona aigara kimumahotoro nechichichichi anomaona ndokuuya ndokundibatsira kuti tironge ndobva tagara pasi ndobva taenda kune mahoi haiti mamwewo ataiona tikandotasa manotsiwo paya iye aitende kutangai tikangoona kuti tova mwakuita soso mwakuita soso tikati ngatiitei if you still remember yanga ina evidence chera iye ndiye aimhanya kana muchierera malive evidence achera pano mboita live kuti anzi sisimeli vakazenge vakupandukira shamwari yavo vachitaura kuti birthday chiva kupanduka kuti vanhu hazviiti kuti vabvise mari chichi ndiyo shamwari yangu iyo yaita kugara chera ipo paya vana chera vese vaitovepo vana zuva vanga varipo maimaka vekuHarare vaya vanga vari shamwari yake she was a friend futi ndiye akatodedza maimaka she's the one who invited maimaka promoter anomaona ndiye akatoinvita maimaka because vaiwirana futi namaimaka antiona isusu tichizotanga toseka namaimaka tichiseka navo takatoziva maimaka through iye wanisai ndoda kutaura zvakanaka nezvemusikana because handina kuwana chance handina kuziva and I'm going to tell you kuti why ndichitaura kuti guys handina tombozviona kana kuti kundikune vari kuti hanzi hey yanga isi shamwari yenyu makadini bvunzai kana mwana wake wadzi kuti sisimeli ngoti imai Shakira anokudzai imwana kachiri kuuniversity chaipo chaiko akapedza university ati tindatsvaga nzvimbo yemwana pakati simeli netsvaga nzvimbo mwana akasvika pakukwira ndege handika tikabatsirana chienda kunze kwenyika kuchikoro handimaona kunodzidza saka munhu unondiza kuti yanga isiri good friend yangu here yanga iri good friend yangu right taita haiti yedu paya aibatanidza vanhu mwana uyu aibatanidza vanhu guys ndo zvandongomudira aibatanidza anga asina moyo anga ari munhu wevanhu handina kuwana mukana guys and allow me kuti ndiwane mukana kuti nditaure zvakanaka nezvandinoziva pamusoro paFei maiwadza handimaona aive munhu aingosvarigwa handimaona nezuro ndakatochema zvokutochema chake zvokutopiwa matichi nana Kombo handimaona Kombo kuti ndiziva nena Kombo nditake kutaura na Kombo kuti one inini ndiye Fei connected me kuna Kombo nemurume wake we started talking because aitaura navo ndiripo kazhinji kacho paaiuya kuSouth Africa ndichifamba naye remember malive aya toita malive they were not popular zvekudaro time yachona saka dzimwe nguva ndaifamba naye tichingoita zvataingoita imwe yaye handimaona chingodini zvemalive zvanga zviri ndeumwe munhu wekutanga asinganyanyi kuda zvekubuda pamalive zvekudaro anowana aingoita zvinhu zvakadaro then akaita birthday rake futi iye akazoitawo birthday rake handitika randinove ndini ndakatozorirongo birthday rake ndakutsiva kuti takaita haiti yedu ikabudirira first haiti yedu rega tiitewo ndibatsire kuronga birthday rake zvakanaka taingotaura guys however guys sometime last year she just went away guys akangoenda away handiti ini ndikuziva chiti ndabvunzita nachichanzi ainzi Chiera achiti ndiri kuda kuenda kuSouth Africa kuUK handiwa ndinoda kuenda kuUK tichitaura nyaya kuya kuUK handika chiti kana ndikauya nowozo kana wapinda wabudira kuya then I'll show you kuti ndiri kupi wosvika handimaona and then after tangotaura ipapo she just went out guys namba yake yandaivi nayo haichapindi handimaona kupeji kwacho hakuchisiri active handimaona guys ndikafunga musikana yedu ndirwadza tona chokwadi guys ngangofunga nyuti kwanzi yanga isiri shamwari yanga iri pasi pengotika but musikana yayo was so good ndo one of the good people vandakasangana navo pasocial media ngari right tona chokwadi musikana yayo she was okay guys angari munhu ari right anga asina zvipomerwa kana vanga vane zvipomerwa ne vanga vanazvo inango hatizvizivi handimaona handizvizivi ndakarwadziwa guys ndakarwadziwa ndichiudzwa naIve kuti munozviziva here kuti Fei akashaika ivi kuti anga yaitoziva kuti handisi kuzviziva ndikati Fei wakuti akashaika Fei upi zvikanzi Chiera ndikati hakuna zvinhu zvakadaro hazviiti kuti Fei zvikanzi ndakakufungai inini nona guys handisi kuziva ndichii pandakauya kunoka pandakachinja foni even ina namba dzanaIve Kombo ndakasisina namba dzavanhu vakwani ndandisisina dzakaenda nefoni
Andimona. Saka chero iye kuti vandiudze ipapo taitaura kuti vandiudze ndaive nenamba dzemunhu wese guys. Sevanhu vaitaura ndaive nenamba dzemunhu wese ndandisisina namba dzavo. Andimona. Namba dzajeki ngari ndechiku chako ndandisisina anga asina namba dzangu. Andimona. Akatozonditsvaga musi uno ujeki think manje apa kuti kuwhatsapp ndandisisina namba dzevanhu dzanga dzangoenda. Andimona. I don't know what really happened. So even if uri friend nemunhu guys, it doesn't necessarily mean that you talk to that person every time, not every day. Andikunoziva kune vanhu vanoima friends avo andisika amutaure every day. Handisi my best friends. She was a good friend of mine. She was not my best friend. Ataitaura every day. Andimona ataitaura every day. Ndakarwadziwa guys. Ndakarwadziwa. She just went out. Namba inandisisina. Saka pandakataka kumutsvaka page kwacho kwanga vesiku sisina active siriko. Ndobva ndamisina message kumessage kuti kosai phone yako iri kuita one tick zviri kufamba sei. Phone aina message haina vhera yakapindurwa guys, haina kuvhera yakapindurwa message. Ndobva ndangusiya. Andimona ndikangoti amene zviri kuitika apa kunzwa kwandiri kutoita ndizvo naIV kombo ndopaanga atanga kutorwara. Andimona ndopari kunzi anga atanga kutorwara ipapo. Saka akabva adzima everything. Iye aibva totaura kuti hanzi naiye anga asingatozvizivi, but nangwa anga ari munin'a wake akaita kutozozvinzwawo nevanhu because the contact dzake dzanga dzisingasapindi. Andimona dzandisingasapindi. Ndakushiya kuti zvinondotobvunza ndodini chandinoziva kuti ndichabvunza pane pandozati vakaitaka kukonana so munhu anakwanisa kubvunza ndiye mai maka panguva yacho, but manga tichiri kutaura tese pane kakusawisana kavakaita mukutaura namai maka, so they were no longer speaking terms. Andimona they were no longer speaking terms. Saka kuti ndichanobvunzawo ndakabva ndangoti ndizimva ndangosiya. Zviri kuzi zvakaposta pasocial media zvikadhuma pasocial media yese guys, handina kuzviona. Munozati kutoshaya kuti sei isina kuzviona kana kuti zvakafamba sei zviri kutondinetsa. Munhu akafanana naFei uya uyana ndiye munhu wekuti chirembo zvakaposta pasocial media zvaifanwa kusvika nekwandiri. Zvaifanwa kusvika nekwandiri guys, ndaifanwa kuzvionawo kune any platform. Handiti handichafunga chero zuva chechaanozviziva because vaitoseka ufuti vaiwirana zuva. Ndamboona ndachadzokera page kwavo zuva nezino kunosecha papage paka ndamboona picture yakaposta kuna kuti hatozviziviwo. Handimoona guys ndakarwadziwa ndikati akaita sei. Zvikanzitendi yakaenda aweliyo ivakuzotaurawo noti mutwini wasisi IV akazokwira akaenda kuZimbabwe anditi anzwa news idzi because iye ari kuti hanzi paakaenda awo mutwini waCIV ari kuti paakazoenda awoli ipapo hanzi taichata chiseka pakazoenda fone kenga isingasapindi. Hanzi achitaura kuti ndikafa mutivige ndoda kutengera ndikafa ndichitoseka paWhatsApp ndikamuti nini vaitaridza machats avaitaura naine suru kwai ndikatomuti unongotokutora nyaya dzekufa kwakanaka here anzi achingoti kana ndikafa munofanira kuda kuzondiviga. Apa pakazozvinzwa munhu atofa atovigwa vakazokwira vakaenda kuZimbabwe atovigwa. Ndozvandiri kuti I'm not the only one who missed this guys. It's like vanhu vakawanda vangari kudhuze naye vakamisa this thing. Handina kuzviona ini. Handimoona. And then hanzi paakatanga kurwara pakaenda awo then akabva switcha achinja kuda vakatora phone here vakamubvisa pauyu panhingikira anga nemwana wake one kuda akamubvisa pasocial media kana kuti akazodii kana kuti akaita sei hapana chaziva kuti what really happened kuti abve pasocial media. Andika vakazongonzwa hanzi nemutwini wachona pavakaenda kuZimbabwe vakurondedzerwa nemwana wake nawanza hanzi vanoti akaita maacids mudumbu ndobva azoenda kuchipatara. So she was scheduled for an operation yekuharare kokoko yematumbu, but hanzi haana kuzokwanisa kunosvika kuoperation because matumbu ake ari kunzi angatora. Guys handizivi hangu handingazivi kuti maacids aya anokonzerwa nei kana kuti chii, but ndakabatikana guys. Mwana uyu she was full of life. Mwana uyu she was full of life and she went too early. I think anga ne 42-43 kana saka nganisi ndo makore ake anga anawo iwayo. Handimaona last year pacho paakafa. Ndakabatikana guys, ndakambotoita nguva moment yekumbofreeza chacho vakazviona ndikatokotoredza musodzi vanhu vakati tongoti chiko muya nezuro ndikati ndikurwadziwa pati handina kuti zvandichatoita it's already zvakatoitika handina kuzviona ini ndobva ndatoposta ipo paipai ndikatoposta ipo panapa. Anyway ndodangoti hangu kwauri kokofeika rest in peace wena hauna kugona kutiudzawo kana kutionekawo kuti ndizvo zvakuitika kana kuti chii hatinagona kuzvinzwawo handitotozvinzwawo izvozvi after 6 months kuti ndo zvakaitika.
zvandirwadza. She was afraid to angori zvidira doro rake guys, angori munhu aizvidira doro rake, aingori munhu aizvidira doro rake, angasina basa nezvakawanda. Kana vanga anewo zvimwe zvaitana nevanhuwo inango handizvizivi, handita zvandisingazivi. Kwandiri ndisi taingotaura nyaya dzedu dzaingove dzekufara, nyaya dzake dzaingoti sisi ndikuuya kuSouth Africa muri kweri, sisi handeku ndapinda muSA handeku Emperor's Palace, sisi muri kuda ndikuvigirei chii ndobva kuZimbabwe, maehewo andaimbobuda ndichimwa yamakasiketi ndiaindirigira. Hanimona aitogona kubatisa ndege zvinhu zvake amunoita saita madhiri ake aigona taitombenda kuairport naye achinobatisa zvinhu zvake. Handakarwadziwa guys. She was just a single mom aitongoriritirawo mwana wake iye. Hazvina basa zvo takasheka 6 months but ndinongomuchema because kuna umwe munhu asikakodzeri kufa guys. Kuna umwe nokuti unongoti paupenyu Mwari dei vasinga hamene kuti nemhaka yei vanhu vakanaka ndo vanokurumidza kuenda zvavo. Handichimaona vanhu vakanaka ndo vanokurumidza kuenda zvavo. So kune vanga vachiti angasishamwari yenyu hamukazivi after 6 months, you will never understand guys, you will never understand. Hamuka understand. Saka zvinonetsa noti maona magara mataona pakaipa inini. Hazvina kuti ndingada mbiri nemunhu afa guys, kana kuti ndingada mbiri nechii, no, but genuinely hate, kutorwadziwa chaivo chekuti saka kuchirara pese kwanga achitopeka munhu anga achitotambura angari pain ende hapana kana wakagona kuudza kana takaudzawo vekuharare kokoko handizivi, kana takaudzawo ani amene munhu aiwira nevanhu vese guys, aiwira nevanhu vakawanda zvekuti chero dei mwana wake akada kutora foni tati maconducts handifungi kuti aimbozvipedza. Hanimona haimbovapedza, munhu aimbowirana nevanhu vese paasvika munhu aimbointeracta. Kune vanhu va2019 vakanga vari kuIT makamuona, munogona kutotestifyawo mega kuti anga ari munhu ari bhose, munogona kutestifya kuti anga ari munhu akaita sei, but zvisinei hazvo tongoti ndonzira yedu tese. Zvinorwadza. Ane nhamba dzawo dzake guys, andipewo, ane nhamba dzemwana wake andipewo. Ndatozonzwa nezuro ini kuti zvacho ane nhamba dzemwana wake andipewo zvake, because what knows me like zvokutodaro mufunge. Saka hameno hazvo kuti zvakafamba sewo. Tinawo mafriends, koitawo Ruth uyu wandaona nhasi, mona zvinhu zvacho. Ruth Sakala ndamona pagroup regweru guys, ndipo pandatoona ndikatozviramba ndikavhunduka kuchinzi rest in peace funeral yaRuth iri pakati. Ndarohwa nehana guys, ndikati Ruth no ways. Ndokutanga kuenda kundotsvaga kumagrupu egweru, ndoona ari kutonyorwa pese pese. Come on guys, Ruth ndakatogara naye zvokutodaro kumba kwedu pane rimwe gore, amboitawo nhumbu yake akadzingwa kumba akadini, akatizira kushamwari yake, akauya akagara neni akadii munoziva. Ndobvunza kuti akafa nei, ndakutsvaga information kuti akafa nei, wokuchabvunza ndichina nhamba dzanhu kwanda kugwera. Akafa nei, Ruth akaita sei? Kwanza akadonha mukadoma akafa. Just like that guys, kumuzanzi akadonha mukadoma akabva atofa. Ndopaunogona kuti kungofamba guys, but people are going through a lot. And ndakaona life yakatona nayo. Angari munhu wevana ndinakuzviona ndichatonotarisa Lizzy because kuprofile kwake is like vakabvisa even mapictures nechichichi, hakusisina chinhu. Hakusisina. Ndaida kutoshare malife andaita naye, angari page kwake malife angu naye. Andiona. Ndaida tonodzosa back nezuro, hakusisina zvakadelitwa zvese. Andiona. Ruth aidza kuAscot Floss. Ruth Sakala aigara pa2. Aigara ku2 pa2 apo padhuze nepabumburu nepaSt Paul's. Ruth Sakala aidza kuAscot. Ruth unotomuziya. Ruth Sakala aidza kuAscot, you know him. Hangari ngori munhu angori zvahangu. Ruth hangari munhu ungozvifarirawo kuti ndarwadziwa wangu guys, ndarwadziwa but amen. Manzi Ruth akaradza kani mai Owami exactly shai zita remwana wake kuti Owami, ndakapa Owami zita iroro fungi. Saka ndikazodza vanhu kuti my good friend anobva tine nanga siri friend yako makanga mangu waingomuziva. Zita rekuti Owami ndakapa zita rekuti Owami mwana wake Owami wokutanga uya. Owami wokutanga uya banga karogwa naNico kuZinglas. Anonoza tindutaura history pano. Ndakatoshamisika nezuro, ndakarwadziwa nezuro, ndakati Mwari wai ndikuziva zvinhu zvevanhu ava nhasi after uyu zviri kumbonyatsofamba sei chaiko chaiko, zviri kumbofamba sei. Zita rekuti Owami mwana ndakatomupa zita rekuti Owami mwana wake anziko Shepherd. Shepherd akasheka kudhara. Shepherd inga takatoposta one. Shepherd anga ari mumwoyo dogo, takatoposta one pano. Sensei
Shepherd Bangure. Shepherd jakatoposta ndikatotaura wani panapa ndichitaura kuti vedu munhu ashaika uyu taiti tikadenda taimhanya kuna Shepherd kumakombi achiti vhikirira achidini. Hanzi aipindira chechikupi zvitarekazi ritaenda kuchechi here rutaninge ngasingaenda kuchechi rutanga singazviendera kuchechi but vanhu vakasakala munongovaziva ati vatete vake ndimaisakala vaive pachikumbiro vanga vari kleki pachikumbiro ndo vatete vake vakaita yezi vari pachikoro chechikumbiro vari kleki vaya ndo tete vake ivavo. Kwana Haga kuvillage 2 Kwana Haga vanoziva Haga mugweru Kwana Haga mwana waAlek baba vake vainzi Alek mai vake vaigara kuHarare vanogara kuHarare kune vari kuziva vari kubvunza Sharuti mazviwisisa mapawisisa mapanzwisisa ka saka zvakangooma guys zvakangooma hazvo tiri kutandara pano pasi guys vanhu vari kungoenda shuwa tisingamboni vamwe ndikungakunizo ni vakawanda vakatofa vakatongorova hanzi I know apo the parking my condolences akana family yes ndivavo chaiko chaiko ndiko mune vakawanda vakatofa tikasatozviziva guys ningosingatozivi haisi best friend yekuti munotaura everyday ka no inenge chimwe good friend yekuti munotota maitotaura mese muchita madhirenyi pamwe muchitosangana muchitoseka zvinonetsa vanimona zvinonetsa but hanziwo aino tete vake ndazoziva kuti wafananidza tete vake fana Bianca tete vake ndovadatoza because munhu vakawanda vanoziva maisakala vanhu vakawanda vanoziva maisakala kuningikiri kumukobha tuku nekutiko sisinoleaders ndikutaurevesa raviro nditaura chokwadi anoda kutovhundukawo ndikutaura chokwadi anoda kutovhundukawo kutaura shuwa raviro ndikutaura chokwadi akashaya anenge ari kuvigwa nhasi kuti ari kuvigwa mangwana zvakandinetsa kugraspa nezuro zvakandinetsa kugraspa saka izvo titotaura daiso rutakarara mumochari zvakandinetsa zvokuti dhukunge nezuro zvakanditambudza kuti ndo nyika yatikurarama tingagoti chii Mwari vanongotora vanhu vakangozvinyararira vanhu vanongo vasingaiti vachisiya vanhu vari loud sesu kudai vanotosiya vanhu vanotoshungurudza vanhu vachitora vanhu vasina kana basa nevanhu vanhu vanotongozvitirawo havo zvinhu zvavo vasina kana basa ndo vanotogwa votoshaya kuti zviri kufamba sei kuti ameno guys haziya dzekudona idzi asi nemi guys tinoda kuni kuchita vanhu kauchinzi vanhu vadona vafa chii chinenge chiitika nemi guys munhu anongonzi adona just like that kwanza atodona angakuita zvo zvegold ndo zvanga kuita izvi zvegoridhe ungonzi adonha afa chii chinenge chaitika guys kuti covid high blood chii kana risarutanga ri mwana ndinge kasati atombopinda kana mu40 tingati high blood yanga itomubata kudhara ndomai panozotaura kuti guys zvinhu zvatinopedzera nguva mazvira zvina kana nebasa rese unai vamwe vari kurwara vachifamba anomaona iwo utori mutano hauna paunonzwa hauna high blood haugwari hauiti sei handika uri mutano asi unowana nguva yekumuka mafeni uchitirega ndiende kunotuka vanhu handitoona asi uri mutano panotombotendawo kuti mwari ndokutenda ionai vamwe vari vaitamba namainini wangu memukwato yokona narodi anomaona woti utende mwari neutini mwari ndiri mutano honai ndiri right tina nguva yazvo izvozvo tine nguva yekungomuka makuseni tichingotuka chete kwapisa vedu kwapisa guys haiwa une nguva yekungomuka makuseni uchingotuka vanhu chete asi uri mutano uzotendawo mwari mwari ndokutenda onai tutaura kuti vanhu vari kudonha kana pavachifa guys zvinogwadza iyoyo reason iyoyo yekuti iwewo hausi kutoa hauna uripo uri mupenyu handiwana its reason enough yekuti utende mwari kuti mwari chinoda kutendai honai kuti vamwe vari kutofa asi ini nditoripo ndiri mutano ndiri kurarama handina kufa handina kana bp ini guys mwari ndodo ndomutenda ini nhasi sandikuda kutomutenda pachiita vanhu varinyatsokuona kwanzi naMV nezuro chaichaenda irwara ikudhondowo kunhasi ndopanamuka kochii kwanza I've noticed a lot of people are defaulting BP medication zvavo one ongonzwa kuti munhu adonha chiiko chinenge chiitika chiiko chinenge chiitika naini guys chiiko imi guys kana wapuwa piritsi rachona remedication yeBP chingomwa ka medication guys
chingomwa medication kunozoti dakujamba piritsi remedication zvine basa reiko imwa piritsi rako urarama asikana kana kuchinzi ndiwo anodonhedza vanhu kana varega kumwa wodonha wofa hakuna kuri kupisa wena itori pa 26 degrees chaiko asi 26 chaiko kupisa zvokutoti hapana chaunogona kana kuita kana kudii chaiko chaiko homa vendiwe kana muchinwa mapiritsi enyu enhiripiri ehigh blood please imwai mapiritsi enyu imwai mapiritsi guys hapana chinomboshamisa pakumwa mapiritsi vanomaona hapana chinomboshamisa pakumwa mapiritsi imwai mapiritsi enyu anditi imwai mapiritsi enyu zvakanaka tira murarame guys yesi ndinoda runyarara imwai mapiritsi enyu murarame guys musateedzere vanhu musatarise vanhu dzimuronzii muri wochaiko musateedzera vanhu guys imwai mapiritsi enyu murarame ando muri kunzwa noti kana uchinzi nanodonha chizvifambira kura kuti anenge asina kana paambonzwa kubva kumbabva zvakanaka achitozvifambira asina kana paari kunzwa asina kana chii ongodonha he guys ini ndo pandongotenda mwari kuti handina vana bahigh blood handisati ndabatwa high blood handina ndosandona kuti ndinotogara ndiri active handisitombori hangu bother zvebody zvokudaro because ndozati mukati I'm very much active and I'm very much fit asi kana high blood hauna handisati ndaita high blood handisati ndambonzi high blood yakwira kana kuti unongotenda mwari nazvo hausati wambonzi chidada ndakamboita kakuda kandasingamusi chiti mwari mukati nemunocheka asima ine munodini paya ndikati nai mwari asima kuna vanoziva mumba kwedu akabata asima inobvepi kwandiri I went and checked asima ndikanowanikwa zvendisina zvikabva zvangozoperawo paya kana ingokosora ndingoti chiendi kanoitiwa full body scan test saka unongotenda mwari akuti munguva chako chekuti mwari pamwe pacho pavanenge kunzvengesa soka pane pakangooma 129 degrees and akarima duty toitwa mapapu smear aya kunokunda ani ndakatobva kuti mapapu smear vanotokudza tugozodzoka 2029 kugozodzoka ipapo kura kuti unenge usina anomaona unenge utori right unenge uchingoenda kumatest ayo uchingotyana kuti vanochinzi hanzi hazvirwadzika kana ukaita zvinhu zvazvirwadzi unotozongoonekwa wakutonzi stage 3 kana kuti stage 4 anomaona saka kungoenda kunotestwa kuri right kungotora chivingu ndanotestwa zvese ugara uchiziva kuti chii chiri kuitika mukati mebhodi anomaona uzoti chiri kuitika mukati mebhodi azisimeli vanhu vachimadodolibechekasi havadi nguva yekuenda kuchipatara notasva kuti chichi kunetsa havadi vanhu havaa izvozvo vanhu havadi atine mazuva anosenge neindaneti yakauya wese tinowana kuenda kunogara kuchipatara tichitadza kuona kuti tingasarira paindaneti but now health yedu yakakosha manje ndosamaona nezondaitaura nenyaya yemental health health yedu yakakosha iyo mental health chaichaiyo guys kune mamental health nesi atinawo pano dei muchimbouyawo muchipaima platform muchitaura kukosha kwemental health yako kuti ufunctione unzi munhu uchiita zvinhu zvese ine normal state guys inonzi mental health yako inofanira kunge iri right anoona inofanira kunge iri right yakamira pakanaka vanzi mainjection ecovid makudonza vanhu but linda vanhu vakabaiwa covid vakawandisa vanhu vakawandisa maititi how are you vakawandisa vanhu vakabaiwa macovid vakawandisa handi chisimbi checho vanongoisa chechinongoti achigwadzwa chinongoti tyogo panguva diki chinongoti godyo panguva diki but vatopedza chinyirwadzi chiya ochirwadzi chiya chipatisimi chinongogwadza pavanenge vachipisa tsvina iyoyo chete kana chigwadzi chiya endai munotarisiwa guys koma acids anokonzerwa nei guys pane ruzivo tiudze dakuwa kutsvateroteroa chaiti vanema daini guys maacids anokonzerwa nei maacids anokonzerwa nei tiudzeiwo maacids anetsa aya aringotora vanhu aya maacids anokonzerwa nei tafadza maacids anokonzerwa nei mamishi hanzi mamishi ndipo mavheji yautore come and take yautore mavheji yautore mavheji mutore topusha sochitonana kadai maacids anokonzerwa nei guys hanzi maspice saka muri kuti komaindia saka muri kuti maindia anodla maspice everyday ane maacids mubvunzo wangu guys kuzvinoendena zviti make sense
ma-acids anokonzerwa nei? Hanzi alcohol. Doro handiti senge vakadzi vanomwa mawhisky ayaya kumwa bhotoro rewhisky. Guys, makadzi anomwa bhotoro rewhisky vaya. Iwe ana ikona kuhodaro zvendikumwa kokokora kaifani kokora usahodaro zvekani. Hi dear. Hi sis Melly. What do you say? Ndiri right zvangu. Nanzwa muchitaura nyaya yenyu side to explain. Hey, nyaya yacho yabva yatondirwadza. Because my mom vakafa nema-acids as well in 2023. Your mom? Yes. So mama vanga vagara vane chirwere chemwoyo. Aona. Yes. So pavaenda kuma-doctors vainzi ma-acids. Then this other professor is a doctor but akazodzidza akazoendera mberi akaspecialize. Kwakuti no vanhu ava pavanouya vachiti ma-acids madoctors anofunga kuti ma-acids ainge isiri nyaya yema-acids. Sometimes munhu chirwere chiri kumashure kwake pachinokupa masymptoms ekuti hasisina kumira mushe anoita kunge ma-acids. Okay. Vakatotaura vakati no madoctors aya vakatoprescribe sirizvo kuti vairwara nema-acids. Mwoyo wavo ndo wanga wakuda kutariswa kwete ma-acids avaivarapa aya. Saka vakatiwa treatment yema-acids vasina ma-acids. Even death certificate ranga rakatonyorwa nzi ma-acids. Hey. But professor ivavo vahombe hazvida kataura nezita but ndo vakatozotaura kuti no haasi ma-acids but vanga vatoshaya already. Vakati no masymptoms ndoaita kunge ma-acids but anga asiri ma-acids aya. Saka zvinogona kudaro as well. But ndinoda kubvunzawo naini mwanangu ndiudze kuti mama vaidya here zvima-spice zvichichi? Not at all. Ende vanga vasinganwi doro as well. Diet yavo yanga itori right but vaisenda kunoitwa ma-checkups ehati yavo so ipapo vanga vanonoka kudzokera. So I think vaifanira kunonochinjwa matablets avo avaita sei avainwa. So we actually realized kuti vanga vanonoka kudzokera for ma-checkup. Hey. Ende kwanzvitasaunotwa macovid iwaya majekiseni isi takatobaiwawo usakakwana baimwana madozi usakakwana ivo vakatobaiwawo futi saka maona. But iye professor wacho akataura kuti aiwa madoctors aya majunior doctors akatotaura kuti ndo vakavacosta because haasi ma-acids. Shida iso ndiri kusuweta zvisingaiti akuona ndikutosweta ndatomira ndipedza chekamuronitoringikiri ndakatorwadzira zvingaite sismeli because izvinhu zvinorwadza kuti wanga uchienda namai ako kune mamwe madoctors and they say kuti ma-acids only to realize later makuzoita postmortem nzino haasi ma-acids aya. But certificate mamwe madoctors anga atonyora kuti ma-acids. Postmortem mamboitire izvi kuti katinyatsokozi inini ndaisazvibhilivha kakuti ma-acids. Saka patakazoenda professor ivavo futi ndo vakauya vakaexplaina kuti no haasi ma-acids aya. Mwoyo wavo ndo wanga usisina kuita mushe not ma-acids. Saka vamwe vacho vakuprescribe zvisiri vakutaura zvisiri vakudiagnosa vanhu zvisiri ndo yaproblem yekuti makazotoita dig deeper you will see kuti no haasi tombori ma-acids. Saka ipapo paakunetsa kuti tichiziva kuti ma-acids zvechokwadi here akuuraya vanhu or there is more to it. I just had to share hangu kune vanhu kuti panoenda vachinzi ma-acids dai vachimboenda futi kumwe onyatsotariswa kunzi vachitwa ma-blood test and everything kuonekwa kunzi is everything okay.
hakunawo here ane maacidhi apa pakati pedu guys, auyewo angofila free atiudze kuti sei chidhaeti zvakatanga sei, tiziva muvazivewo kuti maacidhi aya zviri kumbonyatsofamba sei. Hapana here ane acid guys ajoin apa atiudze akadhaibhodhesa maacids auya tisanauirewo kuti ini ndinawo ndakatanga sososo kuti tinove vazivewo. Anomaona vakaona zvatangawo izvozvo vodini voziva kuti panenge pane kana ari panoda kufila free yake. Sisimeli makamirira henyu munhu wenyu ari kuuya nditi let me just say something ndiende. Uya aliya hanzi ndiripo, uya aliya. Alright, ndikuedhe zvanaka. Ndikuedhe aliya. Taura kuti okay, ndaichida kukutendai ndaichizoya kuseri. Ndakaenda kwamadzibaba vekwajesi vaivai. So inini ndaenda kumaperiods angu 8 days. Ndobva vangondipa mvura, ndobva tinwai mvura iyi. This month ndobva ndatienda 3 days. Serious? Yeah, just like that. Mwari wakanaka, iwe 8 days hatisakutamba nadzo iwe. Totambe ne8 days. Ndoziva ndotaura nemi kuseri. Alright, iripoti ya, thank you very much. Okay, sharp. Hanzi ndiripo, alright. Vakawanda tiri maacidhi nai. Dropei smell. Uripa vikopapimira wadona. Kana zvamire nemacidhi vanhu vacho zvakatowanda. Hello, Sisimeli. Hello dear, how are you? I'm good. How are you? Tiri bhoko, tiudzei vasikana, zvakati zvinotanga sei, chii masymptoms zvinodii? Maacid unotanga uchingo maacid kana wakuta maacid kazhinji unenge utone chirwere chaunenge uinacho chiri behind maacid iwayo. Ini ndakatanga ndaishaya appetite zvekuti chikafu ndaiti ndikationa ndaingosviba mwoyo mudumbu dzimwe nguva munongoita zvezvekungoita kufufutirwa. Saka ndakaenda kwaprivate doctor muna 2019. Because ini ndakaenda kuita manje maallergies maskin, because skin yangu ndaenda kuita zvezvekuita kunge ndakatsva kumeso skin yangu. Saka ndakazoenda kwadoctor. Pandakaenda test pane mapirisi andakapuwa because vaiti ndakangota zvekuclear skin yangu because ndaisarwadziwa. Ndobva so ndakaona machingorwadziwa ndichiitwa zvese ndikaitwa mapap smear zvese ndikaitwa everything ndikazi ndiri right. So ndobva ndazoenda last year but one ndarwadziwa futi nemudumbu ndichirusa, ndakaenda kuti ndikadya ndorutsa. Ndobva ndazoenda ndakanoita zvekuteswa ropa kuEdenville Hospital, ndakaita zvekutorwa ropa. Ndobva vanzi ngatimbotesta muropa rako kuti hamuna zvirwere zvirimo here. Ndobva ndatestwa, ndobva ndazodzokera kumaresults angu mbova nditi ndine maacids nemaalcers, but handina kubva ndakamwa doro upenyu hwangu. Komaspice ataugwati? Ndina maspice, ndingati maspice handisingazi zvekuti ndakapurira kuZimbabwe, maziva kuti kuZimbabwe hakuna maspices. Ndandichangouya kuno kuSouth Africa ndingati ndakadya maspices zvakanyanya. Takungobvunzirawo like zvekutaurwa nevamwe zvekuti madrinks, maspice, machii. Pane maspices nemadrinks anonzi anokonzera. Ini ndakazobvunzwa kunzi asi unomwa doro here, ndikati aiwa doro handimwi. Tikati maacid akarodza ndakatira zvekuti. Saka doro rinopedza vakati. Ini ndine mapirizi andakapuwa anenge atori emwedzi, unotora emwedzi wega wega, anonzi anzi omeprazole. Unotopuwa emwedzi wese, anenge atori 28 mubhodhoro. Omeprazole ndechii? Ndeyemasafidhere. Uchiona omeprazole ichipuwa vanhu vagwere vepfungwa kuno kwavo. Omeprazole inopuwa vagwere venjere kuno. Omeprazole totoizivira kuvagwere venjere. Because vakati tiva kutreata kuti maacid ari mumiri mako apere, saka ndakanzi ndikufanira kupota ndichimwa iyoyo omeprazole iyi. Nditori nayo iyi. Maenguratidze iyi. Iri kuoneka? Ina hapa ndikuoni mazuva malive azuka isu atione nikikiri. Louise akuya justify these drinks. Justify doro. Louise, usati these drinks. Iti doro. Uda kuwanda kwako kudoro unoisa patiri kwa these drinks. Kwai doro. Saka chiba kutaura pamupedze wegame kuti munhu wese ngatirasei madoro atina umba tite clean. Doro ndo ndakatobvunzwa doro, handambobvunzwa chimwe chinhu, ndakatobvunzwa doro. Ndobva ndatoti doro, ndati asati ndambonwa doro upenyu hwangu, watonditi saka chiregai titreate maacids amina kuti tona takakonzerwa nei.
saka zvinoine doroka zvemaacidzi izvi zvinongove kuti anenge angokwira maybe acid iri mumuviri mako anenge angongoshuta wamene ndikutsvaka esinde uramba kukwira ichiita vanoti nemhaka imbobuda udzoke ikuramba kuedza doro rinokwidza maacids munhu wese andipedza rimesani maacids mumiri make pakuzononzi maacids ako ari hai unenge wadya zvinhu zviri kukonzera kuti maacids ako ave hai zvakaita sedoro iroro nemaspices nemasitrus fruits pane zvikafu zvakawanda zvanofanira kutorega kudya Rejoice buda udzoke Rejoice vimbisa buda udzoke buda pana ivugodzoka buda udzoke buda echikova nokuramba kukwira sei kana sitana kukwira bike unofona ti namba munadzo unoita zvokufona kana karamba kukwira mira ndiningiri unoita zvokufona toda kuzowana information about this acids thing because shall we see too much sugar into the same effect. So really is the first in one category. Toro na imi guys toro tingarisha kuma fees here. Does the alcohol falls under fees? Toro ndiri singatodiwi chisimeli. Handi zvinoita mamwe maacids akurwadzei ari kangogara ari mumudumbu muchingomwa doro renyu zvichienda zvichinochengetana imomo amwe anogona kukuuraya usina kutomborwara nguva hombe because wanga uchingotutira maacids achiwanda mumiri mako ndosaka zvinzi vanhu ngavaclean system. Hanzi apples, pineapples, tomatoes zviri acidic in Asia avatoshandisi and kubika masupu and pineapple vanotomaisa mumvura. Doro rifemeni saka ichipizi ya kuvalira zvese zvineka kuvalira kakaita kasawa sawa kaikaya zvitodiwe kuti udye izvozvi apa ndikutoma drink yangu koko yangu guys saka indozviri kuti ndikutoisa maacid here kuti koko ini ndakatozenda pane pandakazoenda kuclinic ndatobatwa kudhara ndatonzwa kuti pane pandakazombotirwarei ndaenda paclinic chaipo panapa paclinic ndakatosvikako ndikatonzi usamwe madrinks ese maebeverage nemapizigona sei handibate handimwe kana drink kana mazonya handinweini ndomwa mvura nemagreen tea. Alright, ko tikagara tichidhoza mudumbu tichibvisa ningirikiri tsvina mudumbu hazviite handi anofanira kugara uchicleana saka zvinzi clean system because zvinenge zvinodorora mune muchini mwari yari ndo rinenge chinogadzira maacids mudumbu menyu ndo rinenge chigadzira maacids mudumbu menyu kusvikaita sei akutoaffecta dzimwe amwe mapatsi mudumbu imomo. Lemon is high in acid. Lemon is very acidic. Lemon, which is not late chimwe. Hi, Sisnelly. Yes, Kola. Muri safe. Right, Kandan. Mushe. Inini ndoda kutaura experience yandakaita nenhau acids. Ndiri kuZimbabwe ndakaita maacids ndobva ndamboita zvemaherbs. Then vakaona kuti maherbs akawandisa saka ndobva vandipa medication yekuti inocleana system yese and it helped me a lot. Saka apparently zvakabva zvangopera then zvobva zvangotanga futi ndichipota ndichishandisa naGaviscon vakadzimara vasachashandi saka pandikazoenda overseas ndauya kunoku ndopandikabva ndaenda kwadoctor because pane pain yandainzwa pasi pezamu kuside kuleft so and then ndivangati let me go kwadoctor ndaenda kwadoctor they did matest ese they took my blood test ndikaitwa heart test ndikaitwa inonzi chii breasts zvese so that they see kuti problem ndeyechii and then doctor ndamutsanangurira problem yandinayo akati problem yaunayo mubhodhi mudumbu mako makazara gasi that's why ukunzwa pain paleft side up saka makazadza chimusuro chakawanda mubhodhi yenyu saka hanzi gasi yakazara saka hanzi pain yauri kunzwa iyoyo igasi yakazara saka circulation yeblood inenge ichitadza kufamba saka ndo zvinenge zvichikonzeresa
Saka ndandine futi imwe problem yavangu akatsanangura kuti ndine low blood platelets, of which low blood platelets yanga ichindikonzeresa kuti sometimes makumbo angu anenge achiita kunge ari kurwadza ndongomuka ndakaneta. Saka then they gave me a treatment yandakaita for almost a month, that treatment. But treatment iyoyo yaizondikonzeresa kuti ndirware chichi ndobva ndangoti no, let me stop. Ndastopa kudaro, but zvaibatsira hazvo. Ndastopa kudaro ndobva iye doctor akanditaurira kuti there are foodstuffs anokonzeresa that. Akanditi samwe usadye gluten, like zvinhu zvatinodya ma-refined foods like hupfu neraisi. Akatsanangura pakati lactose, zvakaita sana lacto, ma-dairy products ese, ma-sweet foods regedza. So I started to do that diet yekuregedza all those food products, and zvesure handidi kunyiba, it worked for me, and nanhasi it's working for me. And then I started to take up my remedies. My remedies anobatsira futi, because every morning sorry? Every morning I wake up, drink a glass of water before I brush my teeth. Ndogadzira remedy yangu inocleana system. Saka remedy inobatsira kuti kucleana system yese mukati umu, zvese zvaunenge wadya, ende zvinoita kuti ukwanise futi kuenda kutoilet. Saka inini ndo problem ndaitadza kuenda kutoilet, ndaingorwadziwa. Saka up until now I've seen kuti diet yangu I have to be cautious nediet nezvandinodya. Saka my fruits, they are helpful. Anobatsira for inflammation nema-acid reflux. Saka I'm hearing people akuti ma-orange ashande. Inayo yekuti pane mamwe ma-food stuff aukudya anenge achito-trigger that ningirikeni ma-acids. Ukaenda pa-diet, I had to do a strict diet yema-fruits chete nemvura. And I was taking, ndaitora ma-oranges, ma-citrus fruits ese they work, uchidya na broccoli, chichi. Saka ndakulimita kudya like ma-starch. Starch yangu ndaidya kadiki ndichiwanza ma-veggie. Then red meat, it's something that Saka red meat, you have to cut on red meat. Red meat ndoini. Saka Saka ndakadzimara zvikanzi nadoctor hazviroti hako usadya hako red meat, but you can just eat it once a week, it's fine, because red meat food inokonzeresawo like ana cancer chichichi. Saka ndaitombomwawo alcohol, but I had to stop. Right now ndikataura kuti ndane almost 6 months ndisiri kumwa. I'm sticking with my diet until ndanasonzwa kuti ndanasuve right. Saka kuslima futika. Unotoslima futi, ende zvinotobatsira kana uri munhu anga kasimba uchitodawo kuto lose weight, zvinokubatsira. Intermediate fasting, it's also good for your body as well. Saka pane vakubvunza danzi remedy yawakashandisa iyi, remedy ipi? Because apa patove zvinotobatsirana ka. Alright, inini I was taking pamwe paTikTok pandinomboenda for vanhu vanoita zvema-remedy. Saka ndakati rega ndimbotry. Saka ndakatora ndinoshandisa boilisa a cup of milk with the parsley and the cinnamon. Cup of parsley milk? And with parsley and cinnamon unozvikwatisa. Parsley, a teaspoon of parsley, a teaspoon of cinnamon, wozvikwatisa, then woma. And then ndinekubvunzo inini hangu tatapa guys. Yeko nhasi tokutasaidza atiri kudyiwa too much. Rakaipa. Munoziva here kuti tichikura ndotaza ndaimwe kuZimbabwe taingodya sadza isu guys. Saka razoipa nhasi sei? Even zvimbuya zvakudhara tichembere zvisekuru zvedu zvakudhara zviyama zvedu zvakudhara zvaingodya sadza. Asi hazvinangota ma-acids.
hazvina kuita saka muri kuti udiko iki zvinoitika ndezvekuti kudhara vana mbuya vedu vaishandisa mishonga yechibhoyi ndo zvaivararamisa ende vaitoziva how to use these things ngoti isusu nanje zvinhu izvi hatichaziva like mishonga yachona inotibatsira. Amen. But if it's working for you, if it's working for you, that means it can work for other people. Guys, and you boil and you drink. And I'm teaspoon. Oh, boy, now I'm not going to pass it out. And my problem is gas here. Which bloated. But now I put some bloated much. Or maybe she went to talk about diagonals. Diagonal first to change the would Mumako meet a bloating because she no wants to let her bloating Mudumbushun Shakasi and a Senation Shakawand. Yeah, zvinenge zvakasiyana saka ukatorwa mati ukaita uchita ndorani ati vanhu vanova ndorani vachisa zvakumwa ndorani zvacho ndorani yatinobudisa mwena inanzi anamboishandisa ndidi kunyina vanhu vanoshandisa ndorani guys ndorani haibudisi mwena ndorani inobudisa mweya wani hanzi inobudisa mweya wese unenge uri mudumbu inoburitsa ndakasaidikirwa kudhara nhasisana tomboishandisa irimo handisati ndakasaidikirwa ndasvika gore irimo munomba irimo ndosana tomboishandisa asi hanzi ukaita zvekugarira here inobudisa mhepo kana tokaita zvekumwa inobudisa mhepo mudumbu here stuff like that things like that. Yeah, but Gasiriaris smell rakasiyana I think nemhepo yekuti inoshanda nendorani because inenge ichi pane inonzi H. pylori bacteria so rinokonzera ma-ulcers ndo rimwe futi rinogona kukonzera ma-acids mukuti munhu uite ma-acids because inini in my case I think akatonditanga ndiri mwana mudiki because inini mama wangu anoti ndanganga ndisingafarire kudya saka vakandirumura I think ndine 9 months vachifunga kuti vakandirumura ndichakwanisa kudya but vakatoona kuti saka ndangangokura ndiri munhu yaasingadyi then I remember ndiri grade 3 ndopandonyatsoziva pandakatanga kurutsa nyongo ndairutsa zvinhu zveyelo saka ndichingokura kusvikira 2011 ndopandakazorwara ndarwara ndakanoitwa inonzi endoscopy iyaya because ndaingoita izvo zvekurutsa yelo iyaya ndikarwara ndorutsa yelo ndikadya kana kuti maorange kana lemon mbambaira ndaitove nechikafu chekuti ndikadya ichi chinonditrigger koitawo chimwe chekutoti mwanhu anoti ndikadya ichi ndinoita nyongo ini ndikachidya ndasingaiti but ndaitove nechikafu chandotoziva ndikadya ichi ndinoita sei zvinonditrigger saka ndakarwara 2011 ndopandakazoenda kwaendoscopist ndikanoitwa endoscopy then by then manje duodenum yangu yanga yatotsva kudhara saka ndakazongopiwa medication iyo yemaacids ndiyo yandakangopiwa after ndaonekwa. Hold on. Hanzi nyongo iyoyo ndoma-acids ndizvozvo chaizvo nyongo ndoma-acids ndonyongo iyoyo saka nyongo yakuuraya vanhu dai kudai inouraya inini I have 2 near death experiences 2011 and 2020 akapota andiuraya saka then from 2020 now pandakazorwara nawo 2020 ndaingoita zvekuti ndogona kutongotanga kutsva handichatokwanise kusumuka handichakwanise kana kudii unoita kunge brain kana kuti brain dzakuda kutotenderera idzi but after maminutes ndikangorutsa kudai ndobva ndatofila zvirichi
zviripo. Saka pandakarwara 2011 ndandanzi nadhokta ndichimwa omeprazole ranga richitaurwa riya for life every day. Saka ndairimwa, munongoziva kuti iyo yekuregedza mapiritsi, ndobva ndamuti zvekungobheka kana kuti chero uchingonwa but still hapana chiri kuita sei, chiri kuchinja. Saka pandikazorwara 2020 ndobva ndakamuka ndakatoenda kubasa zvakanaka, bva ndatadza kudya, ndobva ndatoziva kuti something is wrong. Pandakadzoka mangwana makuseni ndakamuka ndisisingakwanise kumuka kana kuita sei, ndobva ndatotanga kurwara. After 2 weeks ndopandakazoirutsa, but by then manje handarutsa yellow, ndakazorutsa yagreen. Ndasingadyi, hapana chikafu chaitokwanisa kupinda. I think yanga yatohameno mukati momobile, handi inonzi chiya gallbladder rachona riya. Saka ndo mazuva ecovid ayaya kuti ndiende kuchipatara ndandamboenda pandandatanga kurwara. Pandakazodzokera ndo pambaiswa lockdown. Dokta akanditi usaramba uchiuya kunoku unozobatirana nechichi. Saka ndangotodzoka kumba ndangoti hameno Mwari, kana mati inini ndakufa ndongodi ndongofa. Saka ndangotongoramba ndaudi then I had to use water now nesalt. Ndo zvinhu zvakazondibatsira. Ndanda kumwa warm salt water yaya makuseni ndisina ndadya. Saka nyongo ibhayo anti ndisho nyongo ibhayo paunozorutsa paipai I think zvine bile mukati, that bile yaya ndo inenge inovava iyaya. But iye zvino ndaakudya, I can now eat anything. I think iyo nyaya yekuti yandakaudzwa nasomeone yekumwa warm salt water iyoyo nekumwa mvura yakawanda. Making sure, and ndakaita about 2 years ndisinganwi mvura inotonhora. Kana nanhasi handimwi mvura yemufiriji, ndinongomwa kana iri tap water or warm water, ndo mvura yandinonwa. Inini nharo dzangu dzichadikuvadzisawo, handinoziva kuti isusu tinonetsana nemahefibha teti ndisamwe zvinotonhora, asi kuchipisa kudai ungariga here kuisa maice blocks kuti umwe zvinotonhora chero mvura ungaimwa here chibuda muteto. Ndinotonwa kana inotopisa, chero kuchipisa iri warm iya ndinotonwa. Hanzi bhayo inturu. Okay, bhayo inturu haisi nyongo. What is the difference between nduru nenyongo? What's the difference? Handinyatsiziva zvangu, but ndo yachona inoproducer that inonzi. Ndinotozwisisa kuti what's the difference between bile and nyongo? Difference nduru yoyo nenyongo, difference iri papi? Hatisi chinhu chimwe chete here sisimeli, kuti that gallbladder ndo inoproducer that bile. Bile is the liquid yachonaka inoproducwa negallbladder. Ndokufunga kwangu nini? Ndokufunga kwangu. Iyi ndiyo ndipipiri yacho yandakabikwa iyi. Inonzi chii? Taitaura yedu yegasi. Ndorani. Iyi ndondorani. Vasingazivi iyi ndiyo ndorani. Hanzi mvura inotonhora nditasei kana une nyongo. Kana pane vanogona kupindura guys, dairai ivo makutobvunza mubvunzo chaiyo apa. Dairai. Kana pane vanogona inoita sei, but inini yakandibatsira, ende pane vandakatoudzawo umwe aitamburawo, ndikangomuudzawo kuti because vanhu like kubasa vaitoziva kuti zvaingokwidza zvanandichikudza kuti yaingotanga kuti ndopesa handichakwanise kana kufamba kana kudii kana zvandibata. Saka vanga vakutoti iwe wakunwa madhiringi, ndikati mazuva ano hapana, handichatombonzwi kana anything. Ndobva ndatomuti chikanzi wakadyei, ndikati ndaive ndisinganwi. Ndakatombosvika panguva yekusadya kana madomasi, onyeni, ndaingodya sadza nesupu yemvura yaya, handi kana mukangobhoila mukakanga modira mvura ndotopakurirwa. Ndo chikafu chandanda kudya, raisi risina chinhu chichi, ndisisadyi madomasi, masupu ese aya ndakamborega. Saka daimi guys,
ive vantu kutsvaga mafreezer bag ayakuti akaiswa kai ini handisi kumaona kuti akaiswa kai mafreezer bag aya ndakatotenga manyuwani chaivo saka ndogona kuisire muzviplastiki chete muriwo kandafa utotsvaga mafreezer bag kushopu because handisi kuziva kuti akarongedzwa kai amukwana nditendera kutsvaga kudai saka ndoti ndogona kuisa muzviplastiki here guys. Hello Louisa. Hi Louisa. Louisa. Louisa, bvisa foni Louisa. Louisa, dzimai mafoni. Hello. Tata kunzwa foni ndinotaura. Ndaona pachina kona ikomaenda pamute. Ndaitaurako. Wapedza kona. Asi. Network yabva yatongodonha abva adonha zvinai. Tashanda mushonga wangu wekuchipinge kuti adonhe. Pana kona abva kutaura ngachitaura nyaya yegaso. From last night, I'm just in bed. Kungosura. From last night. Problem. Disappointing. No, not really. I'm sick. Not good. But I was really light. Inini ndinotrigwa zvegasi zvataura zvese. Sharp pain, shortness of breath, left hand, sharp pain inoita left hand pasi breast. Zvataura chete ndanonoka kudi kufona. And then shortness of breath. Constipation, ndinozviita neprotein kana ndikadya beans madays akateerana like 3 days takateerana ndikadya ndikamwa orange juice handibati chinhu chinonzi orange juice maorange ndomatarisa kudai handidyi maorange. I don't eat orange. Ndingamwa doro ndingaita zvese but ndikangodya beans madays akateerana ndofana kuzidya ka1 ndotosiyana nadzo pamwe mutombo ita month or 2 hadzindi affected but 2-3 days ndinoita bloating ndinotorwara apa ndakafarisa ndakatsungana ndagarisana nambudzi ndikatora ndikaisa pachingwa ndikatora ndikambodai beans tikutaura chipi chero baked beans chaidzo mati chero baked beans chaidzo no. Beans zedu dzekurima zedu dzekukwatisa idzi idzodoita redusa salads handina problem nadzo. Kubva nezuva makuseni pandakadzidya kwekupedzisira ndaidziisa pachingwa then ndichingopedza chete ndakatoba kuti handichakwanisa kufema masharp pains and they don't go away those sharp pains until wapiwa mishonga watenga matablets vamwe tablets ndokuti pavhurike pano panenge pakabloka ipapapa dombo rinenge rakakura rakazvimberi uchishuvira kudzvova zvichiramba nekudzvova kuti dei ndikasura zvangu dei ndikadzvova zvangu zvichiramba uchirutsa ndikamwa mvura zimire kubva nezuva makuseni ndairutsa ndikadya anything chikafu ndasina kutoshana because ndairutsa mvura kuzoti chikafu ndikatombomwa zviyogati zvaibuda zvese kusvika izvezvi ndiri panapa asati aclean number the whole floor now is dirty nemarutsa nemarutse as I'm speaking now. I can't do anything. That one, I think now ndoverenga 30 minutes. Ndafila kuti sharp pain yaka inouya ichirelieva ichivhura. That's why now I'm able to talk. Vanhu vaifonera ndasingabati makozi. Ndazomadzosera makozi iwawo pandabva kunotengerwa mushonga nasomeone. Akauya nemushonga sachets asati ndambomashandisawo ndo anama handina kuita 10 minutes ndaka kufila relief ndinotowa kuti bvuku yese uchidrova and then pasipeza maipapo pamasharp pains pachitanga kurelivika dombo richitodzika because of those pains. Saka izvezvi pandateerera live yenyu ndashandisika live yenyu ichichinja ichiuya kuma-acids. After you explained what you explained, ndatombokotsira ndadiwa nehope ndichiiteerera live pandaonaenda kuma-acids ndikadai mwari ndozvanonaka unoteerera vamwe vachitaura maexperiences avo wototeedzerawo zvataurwa ipapa pandowaziwa nekuti upenyu hwenyu hwakakosha vasikana health ndo iri important zvinhu zvese zvinoteera kasuri
very true. Ndakapindawo through vanhu vaitaura kuti vakamboenda kumadoctors vakanzi masidzi ndakatopeta makore ndichipati chimwe ndemaulcers pandaenda kuTV koko big hospital yekunoko zvikanzi no asthma acids asthma ulcers body yako inoproduce ma-ulcers ma-acids akawanda because munhu wese ane ma-acids but yako haidi kutope up zvinhu zvine ma-acids anobva awandisa body mako ndo madays makamboona pandakambosirima ndikatombonzira kugym after giving birth and anditori ndaitoti ndaitodona nemacids kutoita chadzimira chiya nemacids anga ari pahai saka ndane 2 years akapera izvi ndotoziva ndikachapinzi. The rest is doro, anything I can drink. Coke, anything I can drink. I can eat, anything. But it's just like we just don't have to go and that was China. When is another China can have been up at diet in that kind of gym. But the being the is here, which you should not drink at least any day. You know what drink a shit. So I find skin young. So the chocolate I can't. No, break out chocolate. Yes, you can go 4 or 5. You know, it's a skin problem. Kana my pimples, kana my peanuts. Yeah, equal. So, mukutaura nemunhu akarara izvo zvine yes. Saka zvinhu zvese zvinofalla under one category ndokubohwa kwazvo. That's why madoctors achiita sekuti unoti doctors yezvaanoita anenge achiziva but masymptoms achakafanana. Mushonga unondopiwa inini yangu ikasika but ndatopiwa mushonga wandinawo zvidei kuti Facebook ichiri kuratidza mapirizi ekasi mapirizi andinawo andapiwa ndemacids akayorwa macids and atobatsira pamacids iwawo but it's bluting ndoyekasi nefuti murikuona saka mushonga ye1 ndatopiwa for that and pana kola ataura nyaya yekuti mapfudzi ana basa isokoni ndotomwa maorange so dependa nesystem yemunhu umwe beans hadzimutrigi inotrigwa nebeans. Mona Louisa, you know what that's what saying. Just continue everything. Just let people don't zero. You know the zip what no zero. You need to assessment, but in the Java, the one is a put guy. Any problem? You should let things there to say. No problem. You can do it. So kuri nani kutojika dzinosurisa kuri nani boss pane dzinosurisa pane dzinosurisa saka ndakatenga zvezvi this time atisurisi dzakandongana chi hasi mudumbu manje ndedzipi dzisingasurisi dzakasiyana masipeko ese ini ndotenga mahala shop yake ane butchery riripo so saka ndakangonhonga kuti ndakasanza zviri kaini kutora base apa dzinonaka dzonaka sipeko inonaka dzebrown dziya dzonaka zvokuti tu. Yes. Apa dzinokurumidza kuibva. Yes. Dzokurumidza kuibva. Saka munotaura nemurwere akatovata izvi zvanga kupina marutsi negasi yatorwa neoyo zvodhipenda nepoti yemunhu. Zvodhipenda nepoti yemunhu. Thank you very much. Thank you very much Lulu. Please mukudzidzawo something munotora note manzwa kuti kwai makusendzidzai kumuka muchimwa warm water and on an empty stomach. Ani maudzwa. Inini maacid anozaindinetsa kuti chironda aiti ndikamwa zvekodho utazotorwa nakolwa yechokwadi ndaiti chero ndikamwa doro ndikadzimasitu aindinetsa maacid ase dzakadiagnoswa kustibiko akapera negarlic izvezvi ndichitaura kudai ndine garlic yandinayo inogaramba iri fresh ndinomotora kagarlic kangu ndokadya nokuti kuma-acids but panyaya yegasi beans hapana zvandokwanisa kuziita hapana ndane 2 years ndisingazivi chinonzi ndifane kumwa dora ndifane kumwa makodrink ndomwa zvandoda ndodya zvandoda big ndozi chiororo changu chete chasara andisingazivi ndoita zvindacho but ndofanira kangoziva ndodyiza once in a while. Iyo yataurwa kunzi makuseni uchimuka parsley achiparsley nechi guys achiparsley nechiko chataura danzi everyday makuseni danzi 2 teaspoon woboila ono ataura parsley yacho ichiyo parsley ukangopinda cinnamon munoziva kuti iri cinnamon achiparsley plus cinnamon achiparsley plus cinnamon ndinoidyira muplain yogurt apa zvakuda kuti ukwatise kapa usanganisa ukwatisa
wokwatisa kuseni as 2 teaspoon wongoti kwatisa wongodira muromo kudai wongoterera uzaperera ungomwa. Aiwa inini bhinzi saka kutozirega kuri nandoramba ndichizvimwira doro rangu. Guys, kana manzi chinhu regai ka mutona chiri kugwarisai guys, regai asi chinonetsa ndichikudai Louisa naiwe Louisa asi ngataure chokwadi guys, isusu tiri torege hedu chikafu kana chagwarisa ngatiregei ko blanki inogwarisa muri kungodla wani guys, muri kungoita wani. Imagine. Ini guys, that's for me. I want to understand. Say muchita black yekudla nokudidi asinogwarisa. Say muchita. Nemuze wena muze. Ndikachiona ma-others. Kula Facebook hello. Hello, Smelly. Hey, what do you say? Tiri right. Okay, ini ndinotaura jeni yangu yema-acids kuti angu akatanga sei. Akatanga it was 2011 ine nhumbu. But time iyoyo ndaingofunga kuti pamwe ma-symptoms ekuti nhumbu ndichidya heartburn ndichiita sei. But pandakazozvara manje after 6 months ndazvara ndakatanga kunzwa left side Kukola waita sesh. my headaches. Hello. Ndobva ndatanga kunzwa kunge left side yangu yese yakuita numb. Moyo wangu waibhita so fast. So ndakatozoita zvekuita emergency zvekumhanya kuenda kuhospital ndichitofunga kuti pamwe iBP, pfungwa dzangu dzaifunga kuti iBP iri very high. So pandakangosvika kuhospital luckily ndakasvika kune vamwe doctor kuKongo. Gaiterai kona uyu kanimudzana muriwo terai kona. Pana wanda kukwizora mufano taura pamuchidzika kuti this is a very good topic guys about our health. This is a very good topic. Tinewo ma professionals muma comment section plus vari kutorarama mazviri. Handika vanogona kuchibatsirawo iwo kasangana zvawo uchavhunduki. Kana muripo kwira ndida kutora muriwo padzapa kona chitaura yake. Taura kokona. Okay, saka ndakasvika bva ndanobatsirwa nevamwe doctors wanga ari muCongolese was very good. Achingondiona bva abvunza uri kunzwa sei, bva ndakumutsanangurira kuti ndiri kufila dumbu rangu riri bloated handisi kuenda kutoilet, pamwoyo pangu left side rangu zvese. Bva atonditi aya ma-acids aya une ma-acids, bva vacheka zvese zvikanza una BP but une ma-acids. But zvinhu zvekuudzwa nadoctor usina kuchekwa ini ndanda kuzvibhilivha, ndakangoti amen. Ndobva andibhukira kuti unoitwa endoscopy iyoyo iri kutaurwa nevamwe. Ndobva ndanoitwa endoscopy iyoyo. Sure ndakabva ndatoonekwa ndine ma-acids, but reason ndakabvunza kuti what is the reason ari kukonzerwa nei ma-acids, because that time ndandisingamwe doro that time and ma-spices ndandisingadye ndasingabati handafarire. Akanditi no, munhu wese ane ma-acids mudumbu anobatsira kudigesta chikafu, but mabudiro akuzoita ma-acids ako anenge awandisa ndo ari kunokukanganisai. Saka ma-acids I think ndo the same nenyongo, because ndairutsa nyongo every day. Pandazoprescribe kupiwa ma-omeprazole ndo andinomwa kubva 2012 every day in the morning. Ndikasatomwa omeprazole iyoyo ndikadya ndinoita imwe heartburn nepamwoyo apa. But chandakazoona chakandibatsira during COVID, pandakamboenda padiet ndakuita bending zvakasanyanye. Saka I think zvinongirina futi nezvatinodya nezvatinoita, but pandakaenda padiet I think ndaikwanisa kana kutopedza 3 or 4 days ndisina kumwa omeprazole iroro ndisingarwadziwe ndotoskipa. Pandakangosiya diet iyo ndadzokera futi pazvatanga. Saka chandakaona pama-acids, what works for someone it might not work for you. Vamwe vanoti ginger inobatsira ukaidya ginger makuseni on an empty stomach. Ini ndakazvitrya ndikaita kunge ndichafa, but chiri kundibatsira warm water on an empty stomach every day makuseni. Ndomwa half a liter yangu ye-warm water. Sometimes ukatoimwa unotoenda kutoilet unotonobuditsa yellow yese nyongo inobuda. Saka it helps. Saka pama-acids zvinobatsira mumwe zvinotadza kubatsira iwewe. Saka munhu I think ukanyatsoziva kuti ichi ndikachidya chinotrigger ukachisiya, it helps as well.
All right, it helps as well munhu kangoziva zvako kuti ichi ndikachidya chinotrigger matomatoes maspices vamwe vanodya zvivatrige but munhu kaziva but maacids manje chinoitika pamaacids ukangoziva kuti une maacids zviri nani aurecommend kuti munhu aende kunotaswa kuna doctor because ari very dangerous. Unenge uchifunga kuti dzimwe nguva uri fit uri healthy unozongodonha because anouya pane time yandakasvika ini nekuti ndaiti ndakarara ndainzwa kunge something is blocking me pahuro chaipapa nepamwoyo handisi kukwanisa kutofema saka ndikazomuka ndikagara kudai ndochinzwa kunge ndaright saka ndakazoudzwa kuti usaende kunorara stretch there and there uchingopedza kudya zvipe 30 minutes or an hour wakagara uchingopedza kudya because the moment paunoti wapedza kudya uchingonoita lie down anokwira steric maacids saka I think ndo zvimwe zviri kundibatsirawo maacids izvozvo. Hello, Sis Medi. Ndichiverenga okay, nditry kuverenga macomments. Haasi kufamba oya. Kufambai. Guys, muriwo pau kumbonotora kamuriwo panze tichekera kwa imi guys call all right pane mnada to edwa but anga shita to edwa say hands should not lie down just after eating. Kana mnanyora comment can try ku edwa Mildred buda udzoke Mildred saka kola yo chicha usingachi chicha usingachi abadona pakurara should not lie down soon after eating. Jeggings are worse. That's true. I don't drink warm water. I drink warm water as well before going to bed. Before going to bed, we should drink a cup of water. Hey, that's what it's a name. You can smell so local. If you take the time to go some village here, and you got some village, Murio. I don't know we have no position, Murio. Understand we have no business na Murio. Right. But when to know me what for na here. Hands do not eat less than 2 hours set my Saka ita timetable yo kudya guys. No more for na. The way is anonymous. Right. Pane munhu ndipende ngiyatshena na anonymous andisi. I've been suffering from acids since 2007. I am on a repeat prescription because they can flare up anytime. So you need to stay on top of it with medication if you have severe acids. I was diagnosed after that vomiting after eating certain foods like spices, fizzy drinks, and the fruits should be avoided. I also drink fresh milk after I eat food with spices, which I shouldn't eat, but at times I get naughty, but the pain after. And I was diagnosed through endoscopy, camera down my mouth to my stomach. Not a nice thing to swallow down. It's not a nice taste to have if you are awake. Endoscopy showed I had propolis, or the Helicobacter pylori bacteria, which causes stomach ulcers. This bacteria leads to acid reflux or not if not treated. I was put on a course of antibiotics which to deal with bacteria. It worked for me, but I still have to take omeprazole as repeat prescription when I need them. Also, there are certain painkillers I can't take, like ibuprofen, because of my acids or my aspirins. They can worsen the condition. I am speaking from my experience. So you're not gonna kusiyana. You can feel nausea or vomit at times when usna spice or citrus fruits. I also make sure I keep biscuit in my bag, just something to snack if I feel nausea. I always watch
what I eat or drink as well. Always. Inga zvakaoma name guys. Inga zvakaoma. Tabakaipa. Right. Ndachitira kuningira pana wamwe hanzi kumatowa ukola araramaone what you eat guys. I think zimwe nguva zvinokonzera kuti tinongodya chiro zvatadya guys, especially kuenda kumapati kuma function uku guys tinongodya. Asi ndoda kutaura something more guys. Andisika handisi kuti ndoziva asi correct me guys kana ndiri wrong. Kune vanhu vari mumedical field andika ivo imiyo kuna NHS zvichienda zvakadaro munonyatsoshanda nezvinhu izvi munonyatsozviziva handitika makazvienda kuchikoro. Ini nhangu zvangu zvimwe nguva ndezvongozicha ndichitarisa handika nyaya yebloating iyi kune vasina maacids vanoziva kuti hatina maacids zvachose. Handika nyaya yebloating iri paviri. Kana uri ku40 handizivi kuti should I say 40 here guys kana tinoti 38 here kana kuti chii handizivi, but kana uri kuma40 and above zvichikwira vakadzi vakanda vanoita bloating. And so I heard kuti bloating iyi can be caused by premenopause. Andika hanzi UK koma ndese vasina vagreen button ainde tukuasi network ndenda kutokuzeta ndiwedhuwe okay Jasmine nawe yani buda udzoke tandiwedhuwe uyanawo Jasmine anadzoka naro green button anaro vamwe vese vanga asisini anmon. So premenopause kana uri kuvakadzi anoenda kuma20 kuma40 uko 40 zvichitanga kudai vamwe vanoita bloating chidumbu chinogara chakazara chikuti chinenge chakablota chidumbu chakangozvimbirira so une chidumbu chinenge chiri uri bloating hanzi inokonzerwa usazongoti ukaita bloating woti ndine maacids. Vamwe venyu inenge iri premenopause kana kuti menopause. Handika iyo inotukwa mazano nevana vama2000 kuti zvimbuya zvemamenopause zvaakutsva zvakudini handimaona tinongona dzinchiti muchasvika kowo hazvo ndoti tinongonakidza kuti aiwa muri munzira zvombosekwa herezvo hazvisekuzva zvekuzi muri kusvikako ende chayakanakira unogona kutoitanga uri mwana mudiki handimaona haina makore unogona kutoitanga uri mwana mudiki diki menopause iyoyo kutongoti wati saka kune dzimwe bloatinga tsvagai kuti chii usati wamhanya kunotenga zvinhu zvawanga uchiwa pano kana zvese marebe dzawanzwa pano because une bloating enda madhokta unonzwa chokwadi kuti chii chiri kuitika. Handitika vazhinji kuma34 uku what is the name of antibiotics omeprazole handimaona chimbotarisa iwo inenge iriyo makomenti ako abhamira kutoshiya kuti zviri kufamba tsinge zvazviruka so makomenti acho abhamira zvacho kuti ndichagoverenge andiri kuona hapana makomenti amira hanzi ko sex haitisi bloating here. Sex inoitisa pregnancy haitisi bloating. Handizivi hangu I don't know hanzi I don't have them but I'll share my journey with fibroids yaha yes iyo ena fibroids iyo iyi zvakare vamwe vakadzi chidumbu chacho ndechemafibroids kana chokwadi guys pamberi pamwari vamwe vakadzi zvidumbu ndezvemafibroids handimaona ndezvemafibroids zvidumbu chimwe munhu nenge makagona mwe munhu achita kunge atove nendai manzi guys akutono zvakadumbu rakasvika kudai so munozoti vashoma vakadzi asina mbobvisa mafibroids asi anonzi achinzi ana mafibroids variko but vashoma. Vakadzi vakawanda vazhinji vanoita mafibroids iwaya handimaona mafibroids iwaya vanotomaita saka dumbu rinotsva vanoita mafibroids aya hanzi dumbu rinotozvimba kudai so nawo nokuti hanzi rinokura. Pane mumwe ndakabvisa chanzi ndakabviswa fibroids ranga rakainza kuti hanzi 20 rakazara 20 liter bucket. Imagine guys 20 liter bucket chichikuda mudumbu memunhu that means unenge wakatodaiuka unenge wakatodai so naro fibroids iroro mafibroids aya hanzi sex inoblotisa unenge uchipomberwa mweya but kana wablota zvesexi handichika unofa kuti kana wapedza kuti wasexa ndiona kuti mweya unobva ubuda kana wanga wakatsindigwa pakuti usabude mweya handi pamunopedza kuitwa pachona handiti mweya unobva ubuda here handizvo here kana uchipambiwa mweya iwoyo mudumbu kana vapedza zvekukupamba imweya handiti unobva kubuda handiti ndosakufana kuti dai varume vacho vachijovawo futi after sex handinoona kuti varume vakona vanojova after sex
Handi munoda kuti vanotozvova after sex. Kureva kuti mweya uyo after vanofunga kuti ubude ka. Handizvo here. Akasara chokwadi ake Primrose titi. Akasara chokwadi tiye dzati. Akasara chokwadi. Akasara chokwadi acho. Hanchi muno bloat. Muno uyu. Kana vapedza kushandudza pa munoita bloating. Hanti ndizvo. Munoita bloating ka. Saka mafibroids nomwe matupa achinge chiti vakadzi dumbu rangu razodai ndine dumbu umontsodzi kwanzi fibroids rake hanzi ndaitodzwa muchitamba mwana mudumbu kwai vaitotamba mwana kwai ndichitoti ndine mwana mudumbu kwai vakudokta akati hauna mwana mudumbu zvezvokuita pregnant test akatanga kufamba achinda kun'anga achiti ndakaroiwa hanomwana mudumbu mangu mune chinhu chirimo chiri kutamba imo musina chinhu imo musina chinhu mudumbu hanomwana ririzi fibroids iroro kudai rinenge richiita kunge mwana here kana kuti rinenge richiita sei hamena kuti rinenge richiita sei fibroids iroro asi rinenge richidi richitamba mudumbu. Amen. Kodi kwa mwana kuete guys. Mwana ukwira uya. Kana kupona, kwaje pakupona panduta achipata mvura tombopata foni zireko. Ndimbosuka kamuri wacho. Kusuka na stage yacho. Anza kutusha. Let's also normalize taking vitamin D3. Anabatsirei iwayo dear. Anabatsirei. Ndanzi ndakataka kuzwa maacid pandakamwa mapirizi emagaro. Uyoka mapirizi emagaro. Kwanzi emagaro anayo DB12 talatin in. Mapirizi emagaro aya anotokura here magaro acho. ETC aya anorarisa. From my research, these pills weaken your immune system. So I even started having my sinuses and skin allergies. Yo, shakaoma apa magaro hana kana kukura, but kungoita sidu. Kochipofona zvene mninangu magaro. Chipofona guys wakatengesa mapirisi emagaro. Anditi achinzi magaro anokura. Ndokuchitanga kumapirisi aya. Akangochita news ya. Hanzi anowekena immune system. Angochita news masinuses aya achita ma-allergies. Magaro kana kukura. Iye ndiye otobhara. Magaro kana kukura hapana. Asi mapirisi emagaro aya kune vakamashandisa akakura magaro. Kune vakatoshandisa here magaro akatokura chakuti ini garo rangu rakura raita. Kwanzi asi kuti ndakatongoita chidumbu chete ndo chakatongoita garo aro harina kuita. Dumbu ndo rakatoita. Ndivyo vanogara ndizvinotengesa vanhu kwati. Iwewe magaro wona munini wangu. Next time don't drink zvinhu zvemagareshi. Chingotenga magaro ako ekupfeka aya. Upfeke iwayo kwachida zvemagaro. Sina nezvekumwa mapirisi kana kuti kudini. Kune zvimaskin type zvine magaro zviya zvinotengeswa pazvikuru. Zvemazuva ano zviriko zvitori nemutsetse pakati apo. Ndimona. Tenga ichocho kana wachida zvegaro jeme dzako. Understand apo kuti pamwe anenge asina magaro zvokuti kana akapfeka anditi hembe dzisinyatsofita. Ndimona. Saka ndikachida tugaro tokati kuti kana akapfeka hembe dzawo dzinyatsokufita anditi haisi mhosva kana zvaanenge achida ngadawo magaro. Asi ukaona kuti magaro aya haasi kuita anditi ita kuti tenga magaro eski aripo mataiti anotengeswa emagaro. Mataiti emagaro aya anotengeswa. Tenga mataiti wayo emagaro. Wozvipfekera garo rako kana wofamba kana wodzoka wokurura wobvisa garo rako worongedza uko. Kana mangwana wopfeka dress wopfeka magaro iwayo. Haambonyadzisi. Matisaone kunoti udhuku. Kunoti udhuku kana tiona maAfrican movie. Ndikiri mazhinji vana Lizzie Gold uyanizwi Lizzie Gold anyuwapi. Anotopfeka magaro iwayo. Guys, anotopfeka uya Lizzie anotopfeka hana magaro kuti akaenda kuseja BBL hana kuenda. Anotopfeka magaro iwayo. Saka zvimbonyadzisizvo. Chitori nani vanotengeswa mapirisi ekuti unokura chidumbu mwana magaro chena haasi kukura wotengeswa kuti chinobwarisa iwo magaro chena hauyi. Anoona magaro chena hauyi. Zvinotenga wopfeka zvako. Notenga magaro ariko mazuva ano neya akambobuda kutanga aya. Ariko mazuva ano ngekuti tumba regaro rakati antoneva size kuti unoda api. Unototenga kana uchida ziguruguru wotenga uchida kuti ukatenga akakura anibva ita tukawesika kukaita ukadiki. Andiona. Zvimwe zvitori nemahips. Exactly mamwe ane mahips. Andiona.
ndinotoona maNigerians maactors aya akapfeka magaro iwayo ndotovaona zvangu vakapfeka magaro akabvaipfeka muskitaiti vachiacha pai saka usambozvinetsa kuchiita zvotengeswa mapiritsi goesbai those magaro and I think zvinezvi achiri kutodhura odha pasheini magaro iwayo aripo kwai vamwe vane mahips odhati mahips achiri kuti zvinyatso kufita kwai akana sisimeli mukudaro hino kuti what's in my plate one chiri nani chii kutenga magaro nekutengesera mapiritsi ari kuzokurwarisa handichika obva wakura dumbo chakuri magaro kutenga magaro kuri nani because magaro ndongobvisa zvandi ngechekupfeka ndongobvisa wa zvakafanana nezvamunopfeka muchingo zvandikati munopfeka mameno zvii zvamunopfeka macleavage amunenge muchipfeka kuzvigo zvandikati artificial munoisira hanzi if you work out but havasi vanhu vese kamanje vanogona kuita workout holy creation handiona havasi vanhu vese iwawe neni najoyuyu tajaira kuti everyday makuseni totogara 5 o'clock torova ma45 minutes ede workout before you bat kuenda pasi but vamwe havazvigoni zveworkout handiona havazvigoni zveworkout saka the best solution kungotenga magaro avo iwayo wopfeka avo magaro vamwe vanonesa maimplants emazama aya mazama aanawo anenge asiri yake anonesa mazama aya kana kumwa mapiritsi acho emazama iwayo zvinokuona kuti kumwa mapiritsi emazama ari kutadza kunyatsokuita zvakanaka kurwarisa zvinani kutenga mazama efisiraka hanzi order masilicon bumps yes order your bumps order your bumps nai guys problem ndekuti munenge muchisekana panapa ndozvinonetsa alokona muchekandani mushandiripo indakataura kuti zvani uyo munhu akutaura nezvemagaro zvemapiritsi emagaro inini ndakazvitaura ndayatenda pane mapiritsi I think anonzi CD4 or something like that ndakamatenga ndakatomatengeserwa ndaverenga mareviews zvichonzi these ones are so good more Nigerian ladies use them yanga ari musikana wekuzimbabwe aimatengesa ndaiti ndikambamwa mwana yangu yoita kurova kuti and sometimes they just feeling like I'm getting out of breath. If I don't much, I think for like 1 week, and then I was like, oh, you know what? Let me stop taking these. Asi hauna kana chichinji chemagaro chakati kure. And now that I didn't like check to see kuti akakura or anything like that. When I ndakutosvikira upenyu hwangu because the way I felt whenever I took them, I didn't like it. Managerians anotora disk anochirinji managerians ane zviviri anotora disk managerians marisk takers isusu tine disk tinotora disk patine patinogumira tinogumira iyede yanga managerians akarawara kudaro airamba chikondinya chete patinongagona ukasvira parodi magaro tenga mwana tenga pashaini pauyu aya aripo tenga ipapo apakwana mareviews ukagoogle kuti CD4 unoona mapicha evakadzi vanenge vane mazibhuka pano neuko saka ndakati aiwa kana noticontinue with this ndakasiyana nawo aiwa tenga magaro ini ndatopaja sambonitenga magaro tenga ati anosiyana siyana maprice magaro aya tenga ane expensive achona ane asiri expensive zvokutomboti expensive but ngoti ndakati achiti dhure kudarika mangu tenga iwayo ane zvimahitsi so kana wakupfeka izvo zvikuru kupisa kana unoda kupfeka sketiwo kasketi kamini unoda kupfeka kashoti taiti woti zimagaro ako upfekera magaro ako iwayo kana wadzoka wokurura ko zvine basa rese zvinogona nebasa rese zvotogwa mapikicha akazhinji umuri ndatogotsvaka mapikicha kuti kutonogara kuno kutogwa mapictures wokurura ukanda kana unoda kufamba mushiya uchienda kuna vamwe ukenga kuti magaro iwayo ndiananga kubata magaro toona kuti unoya chikubata magaro imhosva ndiananga kubata magaro kuti wakapfeka magaro hakuna vanobata munhu magaro kunobva kuti vanhu kunogona uchifamba navasina kutombopfeka saka kuti hanzi kubatana magaro hazviiti hakuna munhu akatibata magaro saka tenga magaro usachama futi zvekumaeva chero kuona mareviews akaita sei usabate zvekumagaro yes tenga magaro oraitiripo mwana sharp right vakanakura vaonekwa mutoko ati pamwe mareviews achibve yavo futi aiwawo pamwe vanhu vavanonga chane mareviews iwayo izvokunyeka unoso nokuti sei achigwarisa vanhu ndifunga kuti zvino magaro anombokura nemapirisi maybe ari kwera akakomwa mapirisi emagaro akura guys akakura magaro acho ari kwera
C4 itai ekupfekera kuburi remadhodho patanosurisa icho emichoziva kwanzi mapiritsi C4 munopfekera kuburi uko kwai asi unenge uchingosura ndozvitaura nandichiri ipapo ndingatotifanira ndida kutenga vanoda magaro pane kuti mutenge mapiritsi itengai magaro misisi tengai magaro kotombozozviona here kuti wakatomboyaka kuti nice so beautiful zvatopera izvo zvokuti kwauzomwa mapiritsi uchikuvara hakukana tenga magaro ozi magaro anetsaka exactly netu zvatopeta uye nditombopfeka tichikurira gai tichikanawo nhasi munondoda ndiri john mangwana munondoda ndiri beyonce aneka kusora mangwana munondoda ndiri beyonce wokutema zvose saka just buy magaro pfeka uchikurira uchisa zvatongoitawo mawiki bonge tongotenga tichikurira tichikanda kuwa maartificial nzara tinongoisa tichibvisa tichikanda tengai magaro enda ndikambokuza noti hapana risk iri pamagaro there's no risk in magaro inini ndinotoindosa kuda magaro tengai magaro amindosi tengai magaro upfeke magaro because hapana risk iripo hapana chinokanganisa health yako hapana chinodini tenga garo kuvanhu guys hakuna zvakutengesa magaro guys garo kuvanhu chadokuodzerai zvangu nditengese guys chadokuodzerai magaro iwayo ndokutengeserai kana mukuda magaro kudai haiwa tondiwani ndotokuodzerai ndokutengeserai musambotonyareni mungatisekwa nesu tagara tinenge tine magaro manatural munoda kukuseka isi tagara takangopuwawo tinawo manatural isi iwo hauna hatifanana handiti ndizvo tenge magaro katoona kadai ndinotokutengerai ndouya nokutengeserai vakapa leti vanhu ngazvite common vanhu vazive kuti hazvishamisi garo rinotengwa rinopfeka better than kutotengera mapirisi vamwe vanotocha mazama aya kudai so pakupedzisira wauchikwai munhu akaita kensa munhu aita kensa yemazamu anomaona saka akaipa tisinyeperana kai akaipa tidi kunyeperana tidi kunyeperana pachose magara aripere mwada kutaura guys aripere mwada kutaura pachose mangwaichadadza wenda ndishito atombotofa mama ndozopedzisa mwedzi wakawanda kuti wachada kuchitori magadheni aiwa atipedze ungozorora na guys aripere muguys akuda kuedwa anzi chiona mumadzeno unokurura Justina unokurura amapiga kushandisa kutamasta wokuramba garusa rebasa ndotobvomatenga wanimbowedzera ndinoti ndosvika papi ndikatombotenga wangu ndikatombowedzera ndoona kuti ndosvika papi nyanzokuona kuti ndogumira papi chaiko chaiko ndozotenga ndiwedzere anzi ndosunga hangu dhora tipisei ndikuwa ndipitira atiitaiti here chinhu chese chinenge chakafanana netaiti saka inenge itaiti yayo inenge chorokati itaiti ko kana wakuda zvefashoni uchagowa zvokutsvaire naiwe dai umujinda ungawa zvokutsvaiwo uchida kudaijuti zvekutsvaiwo uchida fashoni unopotera zvekufashoni haina izvozvo guys ingawigi munongopfeka kuchipisa wati mozora makeup kuchipisa munhu achidingitira maimwana zvichibuda zvakaita krimu kumesoko zvakaita kunge munhu azogwa madhaka zvichiyerera pavanhu handasi makeup unoriska you risk vaita sezveri you risk guys you risk nokuti usangokuti perfection ingamutauri mwana unenge achifamba chireso akapfeka gogo watirei gogo mutauri kumoone gogo maimwana achida kufamba negogo achida kunyagwaira iriski ucha zvekutsva zvonzono unozongotura mafengoakumba panguva yeunokutsva uri momaima unokushingirira uri kuti ugi unongopfeka wani kuchipisa jini mwana unongopfeka uchipisa kwaibatesiriko unongopfeka nabasa just way nei ndipata nditoza zvimusorembasa disi ana masiziva wayo unongopfeka masiziva iwendatenga magaro masiziva
tenga magaro akopfeka wanyanya kusekwa mwana wamufana wangu chimodzeye chichimunhu chichi tenga magaro ariko mazuva pane ariko mazuva ano so anofamba nemanigerian actress aya buy those ones and wait ndikandikutika zvakutipiwe kana wobuda masiziva uchiinda kunhingikiri basa kwako bata paunobuda wazora mafuta ako pake unoisa rega ndikubatsire ndakaona zvangu kuchisekwa uchinzi fai kudikudi andiona zvaunoita iwo masiziva manje zvaunoita iwo masiziva kana wadzora mafuta ako wakatenga aunozora yauri kuzama kugadzira skini yako unozora andiko zvinoizvi kuri kupisa kana anyway tongoti zora mafuta iwayo usiku chirara andikuona unozora mafuta iwayo usiku chirara mascat use a sunscreen anditika right even if uchitonhora andika chero wapedza kuzora mafuta ako iwayo sunscreen haizoregi zuva chete andiona sunscreen haizoregi kwai nokuti unotora zuva chete sunscreen inotori nemaeffects akatowanda andika akanaka paskin always wear sunscreen right? Whether it's cold, it's what, put on sunscreen. Anyway, pane vanhu vakajoina vachitaura kuti takatenga mapirisi ekukudza magara. Saka vatenga mapirisi ekukudza magara, mapirisi aya hana magara nakukura. Chakaitika ndechekuti vaitokura dungu ototanga kurwara nemapirisi aya. Saka ndinachivaencouragea kuti no, kana akukurwarisai zviri nani kutenga magara ekupfekera. Andiona usatenge mapirisi masiti ari kutaurwa tenga magaro ekupfekera atori safe than mapirisi. Hello dear. Oh, hi, Smelly. How are you? Unochitenda kose ndakabvunza kuti zvoni maacids neheartburn zvakafanana. Mari Maacids neheartburn. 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 Zvakafanana. Handifungi kuti zvakafanana. Hanti heartburn amene handizivi hangu vamodairai but heartburn handiti haunhingiriri unoita zvemanyuza unorutsa here unodii heartburn handinokuchingomwoyo pamoyo apo Kuti kana wapedza kudya muita kunge mukanga mukushata kunge sandwich kuya. handisiedza kuzotaurisa Mirainzideito ndingechiti zvoni kuita kunge kana wapedza kudya panoita kunge pakuuya imwe taste so like something bitter coming up back up. Unenge wapedza kudya chii zvese anything? No, ndinozvito ndangodya macarb. What does it? Ndakangodya macarb. Machii? Macarb like zvinhu zvakaita kunge rice. Okay, kana dya macarb sadza and wasafu all rice wataka kudya izvozvo. Hanzi zvinofambirana. Hanzi zvinofambirana. Ina handizozviya hangu totembola mwana. Kwanzi zvinofambirana. Hanzi acid causes a heartburn. Hanzi it links. Acids can also cause heartburn. Saka zvinhu zvimwe chete zviri muclass 1. Kana zvinhu zvaunonzwa iwewe chibva wachaenda kwadokta izvozvo mwanangu manya kwadokta kana dzvuka uinde kwadokta unonyatsotariswa kuti chii. Okay, ndozvinhu ndangobvunza zvona. Kana uchinzwa zvinhu zvakadaro iwake up call izvi. Pesa pandaingoti weight because I think I gained about 20 kilos in the past 2 years. Pesa pandaingoti weight because I gained about 20 kilos in the past 2 years. Saka ndaitingotakamiza weight zviva zvapera but hauna kunyanya kusimba zvokudaro kai. Hauna kusimba zvokudaro izvi. Handingakuona ku. Handipawaonzi ndiwe hezi takakuona iyi. Hauna kurema ngani 20 chii? I wonder 31. 31 years. But it's still for 31 years. Maybe guys, mutatenda kanya kufuta zvokunzi anganzi ari overweight. Weight yamakaona yaya akabva ari overweight. Because ndakaita chi from because I used to be like size 8, 10. Ezvi ndakunosvika 18, 20. Handisi hangu. Handisi hangu. Ndanyanya kunyanya kutarisa hangu but handambona nyanya kupeta kwayo. Pesa pandaitisa munhu zviri kukonzera. Ndingazivi kuti ndaitongotenga mapirisi eheartburn. Saka ina kwadokta unonyatsokuudza kuti zvinofambirana zvinhu izvi. Unonyatsokuudzwa zvakanaka nakwadokta usachengeta chirwere at least watoudzwa chibvawo mhanya zvichiri padhuze. Vanoona kuti vanokubatsira sei.
All right, see the boss is made. All right, Tata. Right. And she's overweight for a height. Okay. And it depends. Mupfupi madama kamaona wani maita. Mwana manya achidi makati manotenga mapanga chichichi. Uyo kuzonzi ndiye hezighost zvo wandaibudisa ngopala ndichiti uyu hezi uyu ndichitamba hangu naye vanhu vakati hezighost. Mupfupi papo medi muri right. Mupfupi. Aiwa mupfupi papo muri right. Mupfupi asi munhu murefu. Saka zvakaoma saka. Pana umwe anoda kufona guys. Zvakaoma nyaya dzemarachidzi. Tadzidza vedu wedu. Tadzidza. Ini everyday chedu mukati maglass rangu remvura. Tension kana ndotovata kwai ndodi kwai 2 hours wombogara. Usati wangodla womanya novata ibogara. Usati wamanya ende woma glass remvura chitonovata. Kuti zvinyaso digestika ichiti. Chigaiti jairi lifestyle iyoyo. Jairi lifestyle iyoyo. Yeye yake ira perfect of always. Raira can help. I think this was so but I think that's it. I think this was from lose weight. I think this was of course right. If I guys inside lazima angu kamera yangu ukufanya kuona. Sina muona. Hello dear. Hello, Magadiki Simba. Right mo say. Mushe amena topic yenye yakanaka zvokuti ndine zvandadzidzawo zvakanyanya. Amene ndandida kubvawo kune vanhuwo pane machirepo ndine health yemabvi. Madhi. Amene ndingataure matangira zvaraizva. Taura pana katotokunyora health zvinoite yes. Taura. Ndakaita ndine BP ndatone makoreksheni mapiritsi saka ndakazombochinjirwa ndobva ndatanga kunwa amlodipine neanaofil. Saka amlodipine iyi pandakanga ndichiita utakurudzo unopedzisira uchizvimba makumbo panokwira BP. Saka makumbo saka pandaiti chiremba hakukwanisiri kutichinjira mapiritsi angu kuti tikakuchinjira mapiritsi unoda se inobva yakodzoka zviri hai wobva waka. Saka manje akazoita wesi kusvikira akutosvika nemumabvi. Saka ndopandakazoenda kune mumwe chiremba iwo makumbo iwayo akazozvimba kwete zvekutamba kusvika mumabvu. Saka ndaingoti maybe ndokushanda kuri kuita nhingi pandatoona ndakupa. Saka mabvaya akakuti one rachinyanya kubhenda harichagume kubhenda. Saka ine zvida kufamba munhu anogaminda. Ndifunga kana kuti kuzvimba kwakanetsika kwakanopinda mukati mekumabvi here bhosi. Mumwe chiremba akazonondichinjira akati pachachichapa chaiti ndikati kuchinja handidzodzosera kune mamwe but kuzvimba kwekwe wapera kwese but one leg gume kufoldeka harichafoldeki. Saka muri kufamba sei munokotama sei? Ndinotofamba tichigamina. Okay. Saka harichatokotami like hamutogoni kutokotama munoti tinonga makamira muri straight. Wese kuti nditogara pasitepsi hachagoni manje. Ndikatogara pafloti yapo kuti ndisimuke ndofanira kutocheta denda kushandisa mapundo anotosvika pamasitezi ndokuti ndizokwanisa kusimuka. Saka iye dokta makadzokera akati chii? Ndakaendeswa pax-ray akanditi hapana kana chinhu chakaita. Saka sei risiri kubhenda kana pasina chakaita? Handitombozivi dokta zeduwo futi guys. Riri kuramba pakugara kuti inyaya yekuti akanga akazonyanya kunge azvimbisa zvokuti ndakambotanga ndichachinja kamasaizi ebhuti kuti yaichaitika ndichinjei kupedzisira ndaamutei ndikati ndakupinda mu11 ndikaona kuti ndizoona magaya zvatowese but kungochinjirwa kwandakazoitwa mapiritsi aitinzi stofu amlodipine pandakatanga
wama HTC but angari magroups akuti akabva atotanga kutosvika vatopera iyo kaita akazvimba nei mapilisi amlodipine vati ndio inokozesa kudaro but from the beginning pandakapiwa ndakanzi mukaona azvimba makumbo bp yenyu inogona kunge iri hai saka ndo zvaanoita saka aiti munguva yechando yei anoti sererei otoita vhoko but nguva yekupisa yei saka ndaitoti pamwe akaringana nekupisa zvikazoita wese pane akuti anzi did you sue them because makatokanganisiwa kafa nadokta wacho chaipo alright makatokanganisiwa makatoita maezi nguva yakareba muchimwa mapirisi asiri iwo wrong treatment umwe wake dokta ndiye akazoti siyaya with immediate effect utore ani zvibva zvaita bo saka I think mune ground yekusuwa plus handiziva guys pane vanogona kudarira hanzi sounds like imimika muri medical doctor zvotingazogona here language sounds like lymphatic issue hamene makambosvinzwa here kuchipatara lymphatic issue kudzidza kweshoko pamunoenda kapa makambova chitaurawo dokta kuti une lymphatic issue amene pandakamboenda 2022 pandakamuti wesi zvakaitika mumwe munhu ndiye akatongonditi mapirisi aya muri kumwa musachinjira saka ndakangoti haijena talkingwo zvayo pandatongosvika but munhu akandipa prescription aiyo doctor kuafrica pandikazobvewo kuno ndopandakazoti ndobva ndamboti pamwe nzvimbo dzandaishandira pamwe dzaipisa kwese zvinhu zvandaishanda nazvo zvaipisa pane umwe akuti hanzi mune same problem neni amolodipine inozvimbisa makumbo but havasi kundichinja inonzi amlodipine amlodipine yachoyo kana ukatenga vanotaura kuti inozvimbisa makumbo inoshanda saka pandidzoke apa ndichizokuchire bhozi ini ndakatozonzwika ndikaenda kuna mumwe chiremba ndatofuna kuti chivowo ndakanganisa sakwanise kana kumbusimu kuti ndisimuke izvozvo raiti nawo ndikagara kana pari kanzu kacheya kakadzikira ndisimuke ndinofanira kutanga mabvisa minyanisa kumeso amai wee dokta but irori one gore kule kuti ndiri paibva pari chigonya hadi kuramba but uyu pandimudza problem yandina yaibvati akudik nebp yako paukakurisirabhura mapirisi iwayo chiripaita zvinokuti tikakuchinjira unomuka wafa ndakazombosaina uyu chiremba kumwe ndiye akazongidza akanditi zvekufa hapana unodzoka panditi pane ubati hanzizvo hanzi makamboita mablood test here it could be arthritis that day ndakaenda paspecial hospital zvese makidneys that day because mazvanga zvakaita makumbo akakupindira makidneys was good everything zvaive bho but chavakatatavita kumisa ai akutotombotenderwa pano ende zveshuwo ndichingosiya makumbo aya akabva atotanga futi kuseri izvozvi ndakatombindada kutoti ndaitengesa kuti bozvanjadzikwa zvese ndakutokwanisa bojaidza ndakanga ndatozotenga dzembe dzotima saidzi ndodzandofanira kutotengesa bhosa hadzichafiti mutsoka yangu yakabva yadzoka normal tsoka Hana tanzi if you're overweight, I'm sorry, everything is blamed on overweight. Yeah, it's 19 right now, 26. 119. Naitamba walk. I want to ask you one thing. You're overweight, I'm not overweight. Overweight, inengeni makilo kgs mangani. One. You're not overweight. Kuna mimo mirai. Kuna mimo kuti anegane akasimba. Asane bonzo rakasimba. Like bonzo rake ndro akasimba. But iye chako actually fit zvokutoda munhu yeye. Saka overweight munenge mchimesha nei. Mubvunzo wandangobvunza wangu. I've seen a lot of people vanotora mjimu imomo vakasimba zvokuti dhupati ari chigwindiri yakasimba kudaro. Ndichatarisa alright. Saka chii? Chiremba wangu ndandiudza kutovidiyo yaachiti makgs ako amanage unofanira kufona 85 to 86 kgs yako wekuti ne hai
ndobva era chikafu chekudya but chikafu chacho akuti ine basa randaishanda kutaura chokwadi zvaibuda ozonodzoka waita kupera nenzara munoziva kuti pane pekuti unosvika ugoskorova chii kunyatsosodya paunyatsonzwa kuti panapa ndadya handiti but kuva dikidiki nokuti ndine nzara because basa ranga ndichishanda toda sei saka iye pandakazi ndaita problem yemusana saka ndopaita ndichauranga nditi mapgs akunge ati ku85 ndo panofanira kunge according nezvauyo unofanira kuzvitambira nebp but kuti isadza sei vakoma baba maramba kusiya sadza hatikwanise because munoziva kuti generation yedu tikukura tafura nesadza zvokwadi uri right zvako iwe isusu taitika mumwe musi kuseni kana chingwa chiripo handitika kumusha kudya chimoto chikwe chekumashops pageneration redu vanga vatori vanhu vanga vaitori masterix but pabikitini ukatodzwa vana flower kana kuti isoya beans unototi kudzwa imwari but kazhinji tairarama nekunwa maheu kuseni masikati isata manheru isata saka kuti kudhara kamukutaura kuna netombomuka mumusini tisingadi tii ndichitobika kasadza kuseni ndoshandaicheta izvozviye zvekuti ndizotomuka ivi tibika poriji rangu rierere nedovi kana rine lemoni handidi zvatongopereka zvese izvi guys zvinhu zvatongopereka just because takutongonzi siyai zvikafu hazvikafu zvekuti gwarisa but takakura tichidya poriji rine lemoni rine dovi richiviriswa richidini tiri zvigwindiri takasimba no zvigwere nothing ina handipanzwisisi ipapo ii hanzi izvokona hanzi kana maenda kuhospital get them to prescribe you Ozempic ndore kuondesa kai ini kana ndota atakuonesa nokuti overweight ndo ndakuti very good chitondipa mapirisi aya ekuzvibaya ari kubayiwa vanhu aya kuti vaonde chitondipa handibudi asina kundipa ukangoti overweight nditotira good give me the injections ndotozvibaya injection rako riri kubayiwa nevanhu kaidi kuti uonde mazuva ano riri kuondesa zvei aiwa kwete zvekuvhiyiwa aiwa kuvhiyiwa kuiti haakuvhiyiwa mayezvo haakuvhiyiwa kunokana maita basa zveshuwa rekaindigodikira piwa yakozendikira tambona kona kutenga manje izvo chitsotsi usina prescription hazvibudi yes kalokola mushekanja iri right iri nangu handinava assets but ndakaita imwe problem ndakaita yekuti maybe ndikaitaura pamwe inogona kubatsira one or two munondibvumira kuti tinotaura yemaassets taura chero hapana patinotaura yemashesi taura kuti right ndinoda kungoikatakata because ndine mwana basa zvakaita ndoti ndakaita festival ndakarohwa 2008 ndobva ndaita mwana wangu kufestival 2009 so for 2009 ndakabva simwana ane 4 years I started to try for everything ndobva ndatotanga kuita mairregular periods then after that akatanga achiita nezvekuti anouya kana January lozona imwe period muMarch saka ndikafunga kuti ngoirumba then later ndakadiscover kuti aisinumbu zvakaramba zvidaro kusvika ndakuenda kuperiod 2 katopa gore zosvika ndatoguma ndatovharana then mwana anga ane 7 years no period 8 years no period mwana kusvika mwana wangu ezvinezvi to cut the story short mwana wangu akazosvika 14 years muna kasvika 14 years no period ndakatanga kunanga vanhu sesimele menopause ukaita maprofita unzwatonwa kuruba ukadai apa funga kuti ipapo naito kuma 20 something yes kuti vakati menopause ichipindi patatu ndakangori yes chakutanga maprofita chakananga vanhu kusamhoreswa then pakatanga jendesea kumazinopei ndakabva ndibona kuona vaita akayatoko chikaenda kwaGP ndikapokera nokwanisa tanonoka after 6 months ndakashadza nakai
ndakatasa zvese kana saine menopause ndakatanga chivhati chekutanga chirwere chakabva chaonekwa mwana wangu kutanga kasunga kasunga wakapanyana kwakanonisona paipai vakaita kasunga havana kuisa chibereko paposition saka ndakabva chikakugena chibva chamuka chikuenda kuchikora saka vakatasa bma yangu yange iri 35 vakati hauna kana dambudzwa na5 kana 10 kana 5 mishuvire kurembe mamhero zvakandisa masentimeters emaovarstaff zviri bhom ndobva vandipa mapirisi avandipa kuti ndinomuseventy dzega semasikati manhero to cut the story short ikozvizvi ndakuenda kuperiod like normal. How old are you now? Now I'm 35. So can I three menopause? Kubva mavanoenda mukati vandoziva vanhu vakatoenda kuti menopause vandoziva akaita kumenopause arifana pamwana 28 ndakutoita akatonodiagnosa kuti menopause akatoenda kumadhokta kwese because zvainetsa kubvunzwa kuti 28 inganzi menopause vakatomuti menopause akanzi menopause straight. aiwa inini yangu vakatotesta zvese hapana davakaona ndiwatondipa kana takakuita normal since apa daishaya mwana waimuita sei kuna period hazviiti kwezimane nhumbe pajeni yangu hangu ndakatanga kupo ndoka first dose ratotanga kutolandira nhasi clomiphene kuti ndichibhozi ndivaida kushaya kusvika kunoti period yakadzoka saka the next day is for me to get clomiphene. Then after clomiphene, no, no, take whether the results. But in the some of the things that I need to say that they don't see the one who told me where we are. It's very dangerous. Okay. Was of the cattle to do now wait. But I was a waste of 6 minutes to go up post. Wait, you know, what's that? Okay. And this was where I took on shows that not trouble with a lamb, Amaka. It's story, my position, and to the doctors. It's not on body when you're in phone. But I think my prison like a point who pronounce a star and Rotoma. And I'm taking the 7 days, 2 months. No, but great period and get so. So I'm what it no guide on some problem. And this also. To Canada, Manteroya, whatever, I want that out of a group of what is going on. I was not going to go for tea in the show. Last time I see what you wrote to the conditions of the accuse of Mark White, no, she let him I think I could more somewhere than do it, you know, you are my man. It's not your party, it's not for me. No more, it's not but no more. Yeah, but Mfungota watu kunovenga pano vasina namba. Unovenga kuendesana kana amweni ndivanobatwa ngoda ivanoona. Nana vatete. Atete amundi newatanga but amweni unokoshimodzi ndiwo akatoka. Avakude letu veka. Unotoro urwere hwepanyama mfundi. Unotobva kuvatengera chimwe chinhu chiro vasingaziva vasingazivi kuti to ease your conscience vatengere something just to ungomenda up that relationship iyoyo. Saka unokukurudzira vanhu vakauya kunoona nayo care vane mukana wekuti vada kutora vana indaimwe testimony kuti iri murapodi pasimba akanga atori netsamba yakanyorwa kuzi nobvunza aise mwana chose patiri ngati mwana musikana vanomira kuno vanononoka zvavo but vanomira even ukaputirwa guide but kunokuka haazvizvo zvinoita vane matimbo matera mastatus amuwapiwa kutaura zvakaoma makorokoto okukona iwokuti vazvikuita mwana wacho kuti akubvisa vakaona peiyoyo unoita manje vanhu unenge utodzoka kubatindai unoyatsofira kuti unoza kuti unotanga kuona dziro zvinozvinodzoka zvese zvinodzoka kusandimomao saka izvozvi baba iwa nekuti kuna baba gatingoita kuti mira kuiti baba vari panguva yakaoma nekupisa ikoko asikani unenge une dhati
yekuti dzinogona kungoita anytime before kana anopindwa dzinoti anozvapindwa dzido yakamisa vhesi dzinoya kudzoka kudai to unenge wakunyatsokuona kuti zvinhu zvangu zvakabhadhara ukaita problem vanotokasira kupa ukatasana profit maka haangapirwe kamaducha aya asi vanhu vaangapirwe but vanotokupa koza ndombonzwa hapana aichitombodirira kuti ukamwapinda kuenda and it shows my chance yekuita matwins ndinofanira ndokachitoita matwins kuona kana 3 ubva wazorora hakuna matriplets ako ubva wangozorora ako sure sande kuti vane mafambidzwa vanhu vasende kana GP fungesani vanhu vanesi kana nevanda uzani vanhu vanenge vachitambudzika but vanguva vaenda kuna GP yokuitinewo ibhose. All right, thank you very much, Kola. Kola, welcome to Facebook. Hello. How are you, this man? Did you go? Ask me together. I want to be a okay, I'm going to phone. You start to the toilet. When did you put it? That had been yeah, it's all right. All right. It means it's smelling like I eat my acid. Ndikapinda nawo na omeprazole akashaya basa. Then doctor wangu ndobva azonditi mina ndikutry imwe it's a group ye omeprazole. But it is stronger than omeprazole. Ndobva andipa inonzi lansoprazole. Sismeli ndakangoitora 2 days 3 days zvakapera kuti wa iwo manyemwenda aya takabva tasiya ari momba ndatone 6 months handitombotora nova ndadzokera kuna doctor akati akutooneka kuti hausisina asi kana wangonzwa kuti zvakuda kutanga unongotora omeprazole lansoprazole yako uchinwa zvotofamba saka lansoprazole is better than omeprazole and omeprazole doctor wangu akati inoita kuti ropa rako rive very thin kana ukainwa for a long time. But unenge waprescribirwa naivo kama ndozvinonetsa ndo vanotokupa kuti imwa but then vozokudza maside effect. Saka iri rimanje randakamwa 3 days kese kana ndisingadyi ndandakudya kwete zvekunyemedzera. And until up to now, ndichiri kungodya zvandinoda. Kana ndangonzwa kuti paneka something ndongotorawo 1 but kubva ipapo handisati ndambotora. Then ndobva ndichiri kuZimbabwe ndobva ndinongoziva chicken inonaka kasismeli. Ndobva ndaita sei? Ndobva chicken dzangu ndichidya. Ndikagoti ndabuda tinenge tusasa miri wese apa twengoitika kadumbu nekumusana nezvidya kumeso no kumeso nothing ina ndizvoti huku kasisimeli ndobva ndaenda kwadokta paya dokta akati ndobva amboripa mushonga twatoita wese ndadzokera kwadokta ndobva tatorwa ropa tiona kuti chichiri kukonzera pamwe pane chiri kukuitisa allergy. Ndobva ndaenda paya ndobva ndatorwa ropa bva rauya richiti amai motosiya huku ndo iri kuonekwa mumuviri. Huku chicken vakanditi motosiya chicken because neri kukonzeresa allergy iri pabhodhi yenyu like tusasa utu. Ndakavaudza ipapo doctor sisimeli ndikati doctor mama ndiudza kuti siya nguruve kana mombe aiwa ndaimhanya huku huku here sisimeli mufunge aiwa ndakavaitsana ndikati doctor ini huku ndoya ndisiri kurega ndakaidya everyday sisimeli everyday ndandakuidyira zvenharo ndobva zvangodisapia kubva ipapo handozoita problem futi. Ndikiri yakasendisa patinozoita huku yekuno guys iya huku yakanaka white meat chose but huku yekuno ya guys yeku UK ya how far guys
Ini ndinotodya irya vanoti hard chicken dzedu dzekumusha idzi. Ehe. Ndodzandinotodyawo idzodzo. Idzi dzavo idzi dzekuti chero usina kudi kana kudi 2 seconds inenge yatoibva kuita porridge. Apa ina taste. Unototi uitiwo tukarikari tuchii kuti inaki. Nai vana ejesi huku dziya dzemabhureya muri kudya here nemakauya kudhara. Are you still eating those chickens? All right, Smelly, thank you so much. Thank you very much, Kola. Thank you. All right. Guys, machicken ari mumashopa aya mana adown. Muri kutenga here, muri kudya muri shoni mati chicken aya out. Muri kutenga here machicken aya muchidya guys. Taurai chokwadi. Hi, Juanito, how are you? Pluvera market. Pluvera chabaoga handiti ndiyo ningirikireti. Handiti ndiyo yechiboya chera totaura ati chicken. Ndiyo ka Pluvera. Hanzi tatojaira todya. Mumamo. Iri rema 2 days iri zidhafu iri zvinenge zvidzidwa rakada iri. Munodya. Pakaipa. Pluvera kutagwa iri raitiyo. Pluvera iri. Hanzi todya. Yamunoti confed ndeipi zveyoyo zvatotanga confed ndeipi kuti itotiudzaiwo guys stage ngoti kungopindira ndipe huku hardboard kwai hardboard chii nemaasian ndikati chicken hard one akabva aseka panext door pangu iko zvinga munodzitengesa anobva ati I'm preparing how many this month you want hard chicken akabva atotanga kuti hard chicken toti prepare 6 for me cut. Once I eat organic chicken, sometimes I eat chicken. Hi, Brandon. How are you, Mzaya? Really say. How is it, Mzaya? No, guys, in Zai, pa hard chicken, and it pa hard chicken ne matichi Pluvera organic Pluvera difference in the what's the difference? What's the difference, guys? Hard chicken and Pluvera. Pluvera ndikuiona kama African shops, Nigerian shops from Pluvera irimo. Hanzi ndiyo ka. Okay, hanzi na mamo chikafu chekuzima chandinakira. Umuna gwara chikafu chekuno ku UK chia. Inini hangu kutara chokwadi. Inini chikafu chinondinakira chekuzinde cheku SA semunhu akagara upenyu huzhinji ku SA. So the food I eat in this house is SA. Handiti pane Savannah African shop yeku SA. Ine South African foods SA. Ndokwandotoorder. Ini patone customer yavo ndakutopuwa discount. Ndokwandotoorder. Ndinokuza box remasupu riri muno. Ndinongotenga ikoko. Muno mumasupu avo ndikungona ndeemaasian. Amene mwendore kuseku mirandi kutadzi yakatengwa naShakira. Mirandi kutadzi. Yekuma Asian shops dzema Asian kana kuti ndeyekuteki kana kuti ndeyekupi handizivi kuti naShakira vakatenga izvi for what. Muri kuona iyi isupu yavo yekunwa kai iyi isupu yavo yekunwa kunoku ishi inorokisa muri kuona isupu yavo yekunwa kunoku but zimba rinotobva raisa muchikafu ishi iyi yakatengwa naShakira inenge teki iyi anenge yekuteki aya masupasha anenge yekuti haisi yemuno ndeyekuteki yemuno ndakaitadza zvaisi gaindikutadzise ndakasoitenga mudotoirasha matogona mandifungidza gaindibendatoirasha yemuno ichi ndorasha masupu avanhu zvangu ndinandikadoko akada vaiwe it ndodzemuna idzi guys idzi ndodzemuno guys nhasi ndiri kuisa mubhini idzi dzakatozara ndimukona ndakangodzitenga ndikazama
It was not for me and for anyone. It was not for us. For us, today is the day for them to go in the bin. Savannah, even Savannah charity. Nasi dzakuenda mubin idzi. Nasi dzakupinda mubin idzi. Once that's gravy, no soup. Iyo gravy yacho ka. Iyo gravy yacho, and you make it gravy. Zvakafana soup yaya. Soup yaya yatukuti soup yaya. We can make gravy nayo. This you can make aiwa, guys. You eat gravy ish. Antika unaita gravy. Chamunoti gravy chi. Chamunoti gravy chi, guys. What is a gravy? That's a gravy up. What is a gravy? What is a gravy? What is a grave? Teach I'm not a grave. Guys, teach not a grave. Teach not a grave. Kama oga ichi chunu ichiro svika ichabikwa nerudzi zvipi kana kuti kudini ichi ina handisi kufanira chidya ichi hachina tichi. Chero zvoita sei unochida hake regaindise pasaidi ndigompa nandati ndorasha magwadzi wane kurasha. Zvakangofanana yamunoti grave yekuZimbabwe. Tinomwisa musavi handiti. We put this in the meat musavi handiti. Hachinaki ichi ndochokwadi. Tinoisa musavi ichi. Chero mukada kuti munoisa mudhina, chero mukada kuti munoisa murosti, chero mukada kuti kudii, guys, ichi chinhu hachinaki, chinoporesa supu, chinomhandi chitoti supu ikore. Hachitonakisi usavi ichi. Gravy yenyu alright. Muda kushandisa kuti gravy. Iyo gravy yenyu hainaki ichi. Whether marostisa beef, marostisa chicken, madini, hachinaki ichi. Unotoisa ichi wochisa mumvura wokudzonga chokora woisa musupu, woisa mupoto, musavi, hachinaki. Simple. Simple, guys. Chero moti sei nhari kuti haisi supu igirevhi kana kuti kudini. Ini zvamufanana nekuZimbabwe chaingoti gara pachemba. But pachemba netoilet city chii chakasiyana. Chemba netoilet city chakasiyana. Musasona muchida kupudzirana nameuka muchitoziva here kuti wediwei mukuZimbabwe muri kuti kwai kudini tuna hachinaki ndo simple. Bristo yenyu iyi hainaki. Simple ina hangwanzi tatopedza. Aiwa, and you don't put that in meat. You put it in soup. See, and it's just soup yako ikore. And it's soup yako ikore. Each. Ndichakuti soup yako ikore hainaki. Simple, guys. Aiwa, chero mukati ndachishandisa wrong ichi hachinaki. Chero chozouya nemutowo upi hachinaki. Hello, Kona. Hello, Mary. Uri saite. Ndiri right wrong kutoda kungokudzigira izvoni pasupu dzamakabata. Aiwa, zvedu. Chimuka chinonzi bacon muno muUK handidye. Koita chimuka chinonzi zai remuno muUK. Kana ndati kuzoda zai ndoenda kunotenga rakanzi organic kana kuti mazai wayo ari nani hanake semazai atajaira kuZimbabwe nekusouth Africa. Zvinhu zvemuno muUK handidye. Kola. Urikutaura chokwadi zvakuti vakada kuzama kunatsiridza vakada kuzama kudabika zvisirizo kana kuti ndadibika bacon kana iri sebacon hameno kuti akadzidza kuti kunoiswa mukadzi wanoadvaisa wese ndiani mubacon yemuno muUK. Guys, imbomirai iyi gravy handiti mati gravy hatishandisei gravy handika gravy yekuisa muchikafu chenyu mustew yenyu yamunenge mabika handiti ichi ndechekuisa mustew menyu chinoita kuti ikore handitika usupu yenyu ikore kana kuti ingati gravy yenyu iyoyo ikore. Ngatiendei kuma-instructions. Mati ndikushandisa zvisirizvo imi chinokunakirai handika put 4 heaped teaspoon of Bristo handiti into a measuring jug handika for extra thick gravy. Handiti ndechegravy chinhu ichi kaichi kana kuti maita machicken yenyu mumaoven moita gravy yenyu imodira pamusoro kana kuti wachi handika moita zvamuri kuita handika and add 280 of boiling water to granules handika you stir vigorously kuti zvikore. Moisa vamwanisa pachicken, vamwanisa musavi wavabika kudhara, vamwanisa pai zvakanyogwa apa handika ini ndati ini nehangu ichi chinhu ichi hachinaki. Whether I use it the right way or the wrong way, this thing ichi hachinaki. Simple. Ndapedza.
whether maisa muhuku dzamarosta matidazobika right or wrong, ichi chunhu ichi hachinaki. Ndatopedza nemi izvozvo. Munhu anongobika zvaanoda. Ini hangu pandiri idzi zvinoto zvinonditira izvi. Zvimwe zvamava kutaura nevejiranga idzi ndo dzangu idzi, supu idzi supu idzi ndo supu chaidzo idzi. Ichi chero moisa muhuku dzenyu dzamarosta, chero mukaisa pai veduwe musandimanikidze. Ichi hachinaki ichi, nokuti icho pacho chiri kunzi isichu here, chiri kunzi ichi girevu pachayo hachinaki. Veduwe musandimanikidze chinhu hachinaki ichi. Ndakachizanga ruviri ndikaona kuti evo handichika evo ina angati apa chinovava unoziva kola ina handisi kuziva kaini chinhu ichi. Chinotokanganisa testi singaiti icho urikuona chinhu ichi. Ichocho ndakangochiona ndaiziva Kristo tiri kuZimbabwe yedu yaita ndakangoona ichi ndikachidzidza kumba kweklayende ndakachesta kachisingaiti kubeta ichi kuri nani chiri beta ichi chiroiko chomucha kwedu beta iyo zvandakaita kona zvandakaita inini handiti zvandakaita ndasingazivi kuti chinovava kai ndachitenga handiti ndabika hangu ndachigirevu kuti chigirevu chiikore ndachirova pandaisa mvura ndadira handika ndaisa salt kana mwedzera salt ndakangokutura poto yose ngorasha poto yose guys. Antimaona hachinaki usandimanikidza kuti chinonaka milka hachindinakiri ine hangu hachindinakiri. Musandimanikidza vedu vekuti nditi paini bhisto inondinakira ini chida kudorasha ini ndikudza kuti hainaki naki. Guys hazvinaki izvi vatinenge kutora girevi yenyu iyoyo kuti girevi chibikai basa ndenyu imi mudire huku dzenyu mudye. Ine hangu handibati hanzi chii hausanganisa nebhuku chibika olisopilezeni bikai zvamunobika imi vasikana ikoko isusuka regai tibike zvatinobikawo kunasa hacho chiripo point ndekuti hachinaki. Ime henyu majaira zvinhu zvenyu izvi guys machijaira handichingada kuhwisisai asi ine hangu ndakazvimirira ndati chinhu ichi ine hangu ndakachitadza toti kuvava toti kusanaka ine hachisi kundiitira. Chakafanana nechichichi kona mira chakafanana nechichichi chakafanana nekadho kenyaka aka hakanaki guys musandimanikidze hakanaki aka kachiko kabhesti one salad cream kudi hameno aka hakatonaki aka guys hakatonaki musandimanikidze ed cream. Hands my Royco is 3 pounds. Never, you're not doing it. I wanted to tell whether ndaita well or not. Ndati namba chintina kiri vaskana. And munga don't make the zvakafanana nerasa. Ina hachisi kutondinakira ndochokwadi. Sezvokweta kuti munhu hachisi kungondiitira saka ndakuzati munodziita sei guys. Zvokuti supu naye mingazinzwa supu. Iyo grave yazoshavise yonzwa you're not doing it right. Yazombonya kushavise yazonzi ine mainstruction api akosha ekuti kwai hamusi kuchita zviri right. Kungochita mvura chinhu ichi. Kungoita mvura ine bita. Thank you Saboga for agreeing with me. Handisi kundiitira inini unotoona ndichikwa chinoita ichi. Handisi kundiitira. Ndikupini izvozvo zvagansom. Handisi kundiitira guys musakondimanikidza ini. Kuti konzeresa ma-acids all these things. I understand hangu ma20 years agara muno aya because vajaira. Remember kuti vakangokura kudhara vakangopinda muno munhu chikafu chavo ichi chavangodya vakasvika pakuti mukoma wangu dhii mamoi akabva asara yakutinakira kosa jaira vakasvika pakutongojaira handimaona vachingodya izvozvi izvi chete hanzi hachindinakiri akutaura kuti hanzi hachindinakiri mirai handiona kuti iyi ese nyama yakukuti faigrosa nyama iya ini hangu semunhu wekesei handi muri kuona you see this is me pakurosta nyama yangu handi muri kuzvionera Robertson spice ish yandakabata iyi Robertson spice ish muri kuzvionera ndikukanze zvinonditira wani ish handi muri kuona handina kana hanzi ede bibuda kudzoka una green button handi muri kuona ichi ndio zvinonditira guys ini musakondimanikidza ini kwazvo zvinonaka kana kuti buda udzoke b hazvisi kuita
spice yangu yokumusha ataura zvako tobvapo achimwa mune vana vanoda kuexperience izvo handizivi wangu ndiwo akatenga ndihozi kuti zviiko izvo tinoitoti titombohwawo kune ma20 years kuti pane zviiko vana vemuno kuti ngoina zvitozviziva hangu vasadzizivi hameno ichi manda zvovavaka muno hameno ichi ndechemuno ichi ndechemunowo ichi handizozivi ichi kuti chakamira sei ichi chongo vana vemuno ndovatoziva because ndongoona kuti tamba nemaspice shakira nditamba nemaspice izvi ina hangu maspice handimafariri saka ini maona kangu amira mira ndinyatsokuona kuti ndiri hangu John African right tatadzana salad cream yemuno ati salad cream yemuno tadzaka inini salad cream yangu ishi sorry tomato sauce yangu ishi tomato sauce yangu ishi maiona musandimanikidze zvinhu zvisinganaki guys but anyway ketchup yemuno yainonaka aiwa paketchup tiri kuwirirana guys ketchup bo apa ketchup yemuno tiri kufambirana asi ishi ndoyakandakabata isiri here yeah isi ndipane something ndinoona zvipane guys aiwazve masamba angu guys tibhegi rangu iri tibhegi rangu iri muri kuroya here guys joko tibhegi hanzi iyoyo tumarikisa inakiwo hanti wazviona geti ti waikunakirika hanti wazviona kuti haikunakirika tibhegi you see guys hanzi tomato sauce hang salad cream miraitione pasalad cream kuti problem vaita kuti munoka mune vanhu 2 guys mune 2 magroups ka kune vana vanotesta zvemunodii inangu ndagara hazvisi kundiitira anomaona hazvisi kundiitira hangu kutaura chokwadi andimazviona saka ivo vanotesta havo zvinhu zvezvichivaitira mirandone salad yakutaura iyo ingave kwei irandiboitasa aiwa ketchup iripo ndinge simo yomba ndakutaura iyo hakuna aiwa yomba yomba asi pasalad cream aiwa musandimanikidze guys this is me pasalad cream ani muri kuona musandimanikidze guys this is me amurinatoti ndinotori neziguru ziguru kuti ndinyatso kufamba nebhora iri ziguru ori ndakabada chiikona crosswell ani muri kuona guys iri ziguru iri dzemuno dzenyu guys ndakashayiwa shumo yadzo ndakazvikonewo try NIS ndakazvizama rasha nechandakambona chinondinakidzai inongodhura zvenagabanga ichikona ibo ichi ndocheka chitakawirirana muno ichi guys ichi ndocheka chitakawirirana kuno ichi ndo chatakawirirana kuno mugomo ana ichi takawirirana ichi aiwa ichi ndizvo ichi takawirirana ichi takawirirana ichi right aiwa ndiri kuda kutadzeka sisi zvakusisi venyu mirai munyatsokaa ndichikudzai kuti hazvindiitiri munyatsokuona kuti ndiri kutitora chokwadi mirai guys mirai nditorerei munyatsokuona aiveriwe aiwa ndabva ndakubva nyangu ndaingatukwa achibva nyangu rachijoni ndikati munyatsokuona guys kuti ndinenge ndakatorongeka kana ndafunga kuindai kusavhana guys savhana ndezvekumusha izvi esei savhana anomaona savhana inazvo zvese zvongoti dhurei chete ukada kuzokombeya but usakombeya savhana kana uchida uyu ndio ma3 minutes anoza shopi unongochibika fast pachichi 30 minutes chinenge chandoita ichi nechima 30 minutes anomaona right
tiendei kuyakuya kwamamuchidiseka kuti ndikubika zvisirizvo hanzi kuti gofosho online ndimboindi online ndimboindi kushopini zvaizvo zvokuti unless kunotenga zvaizvo mushopu zvokunotenga zvimwe zvomushopu handei kune zvamamuchindiseka zvazvakaisi muchiti chichichi handifana kuti gore ropera guys gore ropera saka honai kungwana kwandakaita pandiri kuenda kuafrica muna september ndobva ndatonouya nenext year yose anokwana saka handimboshoti guys handishoti hanoona handishoti anogoadapta sei ela ini ndichiri kungokontinua nezvandakajaira handisati ndajaipinda zvimune zvindakazama ndikazvitadza ndikadzokera kumatongo saka gore munati gore rinotopera guys gore rinotopera ndiri sorted ndopinda munext year pandoenda apa ndonouyazve nazvo ndendiri sorted guys komungati murikuona ichopita sepi hana murikuona handina stress no stress hanzi narachi ndakaona hanzi ndakanzi paketi yeroiko 3 pound 60 ndikati iyo ukadzokera iyo kugrevi iyoyi haiwa rachi wakadzokera uku rachi wakadzokera uku ukabuda uku ukaenda uku rachi usadariwe wakungodira kudumburisa ani chachina kichi achina kana test ndiri sorted guys I'm sorted you see I'm sorted you won't go try Waitrose, you won't go almost go to Old and Little ndakapinda muwaitrose yako yontaura yo Fit and Fabulous indakangona kuti inongotidhurira zvo zvemahara tisana nebasa rose andoona andokona type dzemasupo angu chaiyo bo zvekuti you see makumba jaya ita the same so mungona chakazara kaichi chizere ichi chibhaketi changu ichi chizere saka tiri sorted ka kusvika pandoti September ndonotora next year ndonotora next year ndo andonouya nawo chibhegi changu 1 ndinotenga chibhegi changu 1 ndonotenga 1 bag rekutenga zvinhu zvangu izvozvizvi hanzi ini maistone inonishandira kusiyana kwemadesibas shuwa handiti wazviona maistone kushandira inini manje ndezati ndakatopedza bo ndakachesa ichi ndakashanyatsochizwisisa ichi mazokutanga chaingo ndandisingazonzwisisa test yacho ichi chekuzimbabwe chimaroiko ichi ndakazonyatsochinzwisisa asi kuti chinenge chinotonaka kudarika gwegrevi yawe ichi saka chinenge chinotonaka ichi saka ndikufamba nacho mazuva ano asi angu chaiwo ndiwaya ndo angu chaiwo saka ndinoona kuti ndiriso aiwana ndiri sorted I am sorted kusvikira gore rinouya next year ndinenge nditori sorted kusvikira pandinonodzoka I am sorted ndiribo then ndobva ndati matemba angu ndoti mufushwa yangu ngasingatokuvhurirai mukatoona tumufushwa tumatemba madora angu ndodori nechisaga chamadora chakadai guys saka kunoko kusama kuda kuedha munada kuedha kunoka kudzongotengawo chero iwe ukemutitaura ukechigwe inonetsa ini guys haisi kunyatsokuita ukecho inenge yakangokura meno hanokola kola Hello, yes unfaitwa tiripo makadii? ndiripo sha tawai Ndafunga kuroom. Ndaida kutaura naPastor Simba. Pastor Simba apa ndikutaura naPastor Meli tawai nditaura naPastor Meli nasi zvakamira sei tenda matrachi Mirai pane mirai ton. ndini ndiri kumitsirira Pastor Simba nasi Pastor Simba avapo zvakamira sei vadonha tachada kuva zvakamira sei vamene vakwira sei pana vamene vakwira sei asara mashoma ndikiri nyaradzwa asara mashoma vadonha nenda kupa wena asara mashoma achina kuwanda ndikuti ndijonile stress asara mashoma wa onai
Bonai. Fatis and Monis. Mukuna kuti inini ndongori essay. Fatis and Monis. Ani mukutona. Fatis and Monis. SA straight. Antiwa kuningiriki. Fatis and Monis. Ani mukutona. Fatis and Monis. SA. Yo party guys. No. Kana guys. Ashina kumera mushe. Adrina kumera mushe. But that's never 20 years. I have Remuna, nothing with the Remuna to never tell you. But Bangwa. Not in Bangwa. Ndikuti kuti vaone kuti zvishosho ine hangu zvamunda ndakazvitadza saka ndikungodzokera kumatongo demba rangu demba dzere kumusha haro kapeni zvakazoitika matriga inopokusetai zvazoitika handiti ndiri kufarira hangu jesadza rebrown riya handiti how do you join the wrong thing ndiri kufarira jesadza rebrown riya guys handiti ndapinda zvemunemwe african shop handitika ndaona ichi ndikati ndawana zvechi zviyo ndikati ndawana zviyoka fuwe zviyo ndatenga ka guys uyu ndewe zviyoka asi ndewe maindia iyo vanenge vachiiti flower ndizvo ndauya nayo muno ndatirega ndichiibika guys toita mapundu kudai toita zvimapundu kudai mai mwana kupwanya mapunda yahau mapwanyi kana pari panga ndisisa kuuza kuti ndobika sei apa ndingada rubatsiro guys ndakabva ndangosendeka saka ndikutongobika hangu sadza remhunga rezviyo nemhunga rakabva kuZimbabwe upfu wakabva kuZimbabwe right now but ukazopera guriko muno kumaindia asi vanenge vachiiti flower asi chinoita mapundu zvekudaro handitika saka chinobiwa ndinochibika sei hanzi you mix that with munati matabela uchisoga saka ndotenga chekusoga me South Africa ndomixa neichi ndizvo kutaura because ndine wokumusha hanzi pambira ine hupfu uri kuti chiita rini hupfu hwewhite ndosanganisa we only roots because ndatambura ini guys chikuita mapundu ako ndikaona ichi chinoita mapundu futi ichi millet ichi chimwe chichi different brand choita futi mapundu saka ndoita sei kuti chisaita mapundu you need to mix nehupfu. This is the munati matavele South Africa. Saka ndinofanira kutenga munati mavele South Africa. Ndinotopambira nehupfu yakatonhora fusiti but chinoita pakuzoda kumuona paya chinongoramba chine mozomona neihoho. Okay, all right. So I mix with white, all right. I mix with white hoof. Kusvikira pakurimuona ndichingomixa. Ko pakuzomona ndodini? Hey. Zvakaoma guys. Ko pakumona ndodini? Next time tengai muma proper African shops anotengesa proper millet. Na India anotengesa flour yacho. Iri kunzi flour but chinhu chimwe chete ela. It's one thing. Okay, all right. Thank you Tariro. Waraira. Kwanzi pambira inewe white. Then momona neaiwa. Mix in a bowl. Neupfu hwewhite shogara zvakadaro. Okay. Oh, hai maite you guys. Maita basa. Apa mabatsira manje. Ndaona kana uchisendeka ndikati
achiti chongoita masipundu ndandaka tichisendera ndati ndazvikonewa ini magona guys aiwa mazogona moni zvindokugona ka hanzi different zvatosiyana sisimede garai mamikisa aiwa ndichitega ndichitomikisa ndimborasha izvi first izvi chimbokanda bhini izvi kakutoka na plastic mbili nganaki kana plastic aiwa maita basa guys ndigari ndakamikisa kuti ndaindotambura ini kuti ko zviri kufamba sei hanzi pakumona panoda patience always kupambira chete then maita basa apa ndopamazondigonera guys kwanzi maafrican shops munati aiwa mavele ariko kuma-african shops mavele ariko zveshuwa ndichatotenga ndosanganisa sisimende ku-catering kune african shops Jamie's catering is not far from Peterborough. They sell SA products. Okay, undipe link kandisvikepo undipe link maita basa guys magona aiwa paupo pamagona ngogara ndikati zvino ndoshandisei kunditibike ruri kuita mapundu ndoteura zvino ndodiko ndakangodla richiita mapundu ndikati sho zvichadlika kana zvemukwe mapundu kudai aiwa maita basa guys vandikandaza chipfega intinti tisangana zvedu nemusi Tuesday saka kwanzi neve South Africa vakuita glitz and glamour yavo haiti glitz and glamour hatizoti haiti yakauti glitz and glamour glitz and glamour musi wa 26 is it 26 I think September saka guys variko ku-SA let's buy tickets vari ku-UK vada kuti joina kuenda nesofa uya 11 ma20 days makandipasa manyemi ma20 days makandipasa manyemi tiri 11 so far I think ma-COS tiri 2 vamwe vesa ma-20 years akajoina akaenda takatoita zvinhu zvedu zvisina agent tikatoitika paperwork yedu yese saka if you still want to join kuti tiinde tese tatongoitora edu seholiday trip because tichanoita holiday 7 days tiri pamwe chete tichifara zvedu netimu redu iri kuno kuDurban uko so vanoda kujoina you are free kuti join us tinofara pamwe chete anditika tichinakirwa tiriko vari ku-SA vari kuda kuenda kuDurban ku-glitz and glamour and glitz and glamour iyoyi mongobata maadmin 27 September mongobatawo maadmin andika mubva maenda vanoda kutengerana zvakare matickets. Thank you Celia, thank you. Vanoda kutengerawo zvakare matickets eSA vedu vabvumeiwo musavape yose mongovatengerawo mahafu iwo zvisirawo mahafu hafu naika ndizvozvo vanhu havasifanga kunyanya kujaira kupema tukuti pasi nekupema munhu batigwawo ikako anditika so yes guys ndakuinda zvangu guys. See you on Tuesday. Actually mangwana I was supposed to be here at home but due to unforeseen circumstances ndagokumbirwa kuti ndinopinda pagraft ndikati why not saka mangwana ndoenda Tuesday aiwa ndendinemi Wednesday aiwa ndendinemi tichinda takaenda ndika guys mwari wakuitai zvakanaka. It was nice tichiseka zvedu chifarangona tichinagwa tichisvarigwa no negativity muchirefresha muchinyatso kukompombonoka even kunyora zvakanaka ndanditi pasina kana negativity kana chii zvakanaka saizvozvo tichienda zvedu anditika we love you so much masisters edu agara muno makore mukudzidzisa zvakawanda maita henyu madzidzisa kuti upu hunopambigwa neupu hwewhite nekusaziva maita henyu kwaiyo yamuri kuti supu igirevi kwainodigwa muhuku maita henyu nokudzidzisa wamwe wachazvifanira wakafanana neni asi nangu asupu iya musandibandishidze henyu iya aiti girevi henyu itseno anditika itseno. So thank you guys. Tikudzidza tichienda nevesewayo netopic dzema-acids kune vamwe vakutotambura nazvo wasitozati chichikuitika but after hearing vamwe vanhu vachitaura kuti so wakuziya kuti chibva wamhanya uchienda kumberi unotariswa kuti ma-acids kana kuti chii anditika positivity it's not difficult kungove positive kungozvifarigwa songouya mosangana moseka mofera moseka you know it's not difficult anditika zvakanaka zvinenge. So guys tobatana zvakare on Tuesday. God bless you guys. Bye bye.